Baba makanaka tinokutendai panguva ino Ishe Kristu maita enyu mari tinonamata tinokumbira Ishe Kristu mweya mutsvene tinotenda Ishe Kristu nguva yamatipa masikati anhasi Mwari makanaka Ishe Kristu munokudziwa kudenga nepasi Baba tinokutendai panguva ino Ishe Kristu maita enyu Ishe Kristu panguva ino tinotenda Ishe Kristu nyasha dzikumusoro kudenga tigotenda Ishe Kristu nyasha dzenyu dzamakatipa Ishe Kristu kuti Baba mutifire pamuchinjikwa Mwari tinokutendai tinokurumbidzai mweya mutsvene makanaka Ishe Kristu Baba kudziwai tinokutendai Baba semuranda wenyu tinokutendai nenguva Ishe Kristu yamatipa ndigotenda Ishe Kristu mweya mutsvene Baba unogara matiri Baba makanaka munoshamisa Ishe Kristu Baba maita henyu tinokutendai Baba nevana venyu Ishe Kristu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana vamwe Ishe Kristu Baba vari mukati Ishe Kristu memadzudzi panhovo vamwe vanorwara Ishe Kristu Baba varangarirei Baba ndinokutendai makanaka nekuti Ishe Kristu mweya mutsvene ndiwo wamakatipa Ishe Kristu kuti ugare nesu matiri maita henyu Baba muranda wenyu ndinouya pamberi penyu ndichikumbira nyasha dzekumusoro kudenga Baba kuti dziuye dzigare nesu Baba tinoziva kuti tinotadza nguva nenguva tinoziva tinotadza Baba pamwe nekusaziva pamwe Ishe Kristu nekuziva asi Mwari wangu Mwari samasimba Mwari waAbrahama Mwari waIsaka Mwari waJakobho Baba rangarirai vana venyu vakangamwirei Baba zvivi zvavo Baba zivai kuti Ishe Kristu rudzi rwamakada varangarirei Mwari wangu Mwari ndimi makasika munhu nemufananidzo wake kuti akudei Baba akunamatei nguva dzose Ishe Kristu Baba zvino ndinouya pamberi penyu pachigaro chemutsa ndichikumbira idzo nyasha Ishe Kristu dzekuti mugare navo Baba vadzidzisei magwaro akanaka vabatsirei Baba kuti vavandudzwe mukati meupenyu hwavo nekuti tinoziva Ishe Kristu kuti Baba mubayiro wavakarurama uriko nemubayiro wavasakarurama uriko nekuti shoko renyu rinotaura Ishe Kristu pamusoro penzira dzaMwari nevakarurama nevakapa zviro kwazvo Baba nevakapa mwoyo yavo kwamuri Baba muchavanzwira ngoni nekuti Ishe Kristu munotaura mushoko renyu kuna Muparidzi chapter 9 pavhesi ya4 nokuti kana munhu achiri pakati pevapenyu ane chinhu chaangarangarirwa nokuti mbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa nokuti vapenyu vanoziva havo kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva kunyange nomubayiro havachina nokuti havacharangarirwizve rudo rwavo ruvengo rwavo negodo ravo zvose zvakanguva zvapera hazvo Mwari tinokutendai nekuti tinoziva kuti Ishe Kristu tine zvatinorangarirwa pano panyika kuti Ishe Kristu tikunamatei tikudei uye tikukudzei Baba tirambe tichinamatira pamuri nekuti tinoziva kuti nguva yose tiri kushingaira Baba kuti uya nenyasha dzekudenga naizvozvo Baba tirangarirei tisakutukai Baba nekuti tinoziva kuti mukuposha kwedu Baba munotaura mushoko renyu kuna Muparidzi chapter 9 pavhesi ya7 kuti enda zvako udye zvokudya zvako zvose nemufaro unwe asi mwoyo wako ngaufare nekuti Mwari anotofadzwa namabasa ako zvino tinofara kana Mwari muchigare matiri garai matiri Baba musatisiya tiri toga zviro kwazvo tinotsvaga uchenjeri nokuti uchenjeri ndo chinhu chikuru mune zvose Baba tirangarirei patingaposha uye patingafamba nenzira dzisakarurama Mwari tigadzirisei Baba tava kuda kusvika pakupupura paukuru hwenyu kuti tinzwe kuti chii chinonzi chivi uye chivi chii mukati matiri uye Jesu kana achiti enda asi usazotadzazve go and sin no more nhasi toda kunzwa shoko renyu Baba tisakumudzai tisataura mashoko akaipa asi kuti kurangarirei maita henyu Baba tinokutendai mbiri yekumusoro kudenga kugara nekusingaperi Baba tinokudanai Mwari makanaka kudzwai Ishe Kristu nekuti Baba munogara nesu munogara muri matiri chitirangarirai chiitai kuti kudei chirambai muchitaura nesu nenyasha dzenyu Baba ngadzirambe dziri patiri maita Mwari wangu ndinokukudzai nguva nenguva Baba ndinonamatira rudzi rwenyu
kwamakapawo mukati memaoko angu kuti ndipupure chiedza kwavari. Varangarirai Baba, vaitirei zvakanaka, nekuti tinoziva kuti hakuna kumwe kwatingatizira kunze kwamuri. Kwamuri imi She Kristu Baba ndiko kune ruponeso. Chivavai navo, chivabatsirai, chivavandudzai. Zvavangataura She Kristu Baba ngazvive zvinoshandudzwa, uye ngava vanokutsvagai, vava vanogara siku nesikati vachitsvaga zivo kubva kwamuri, nekuti mamuri ndo mune zivo. Nekuti asingakudii Baba ibenzi, nekuti munotaura kuna Muparidzi 53 kana Muparidzi 14 pandima dzimwe kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya4 kuti benzi rakati moyo mari Mwari hakuna. Vakaora vakaita zvakaipa zvinonyangadza. Baba, kana pakutaura tinoita zvakaipa, inoenda kumberi ichiti hakuna anoita zvakanaka. Mwari vari kumusoro kudenga wakatarira pasi kuvana vevanhu kuti aone kana akachenjera aripo anotsvaga Mwari. Mumwe nomumwe wavo akadzokera shure, vakasvibiswa pamwe chete. Hakuna anoita zvakanaka, kunyange neumwe. Ko, vaiti vezvakaipa havana zivo here? Ivo vanodya vanhu sevanodya chingwa, vasingadani kuna Mwari. Mwari, tinokutendai. Chivai nesu, chitungamirai. Zita renyu Baba ngarikudziwe nekusingaperi. Ndinokutendai Mwari wangu. Haleluya. Ndinokutendai mama, masikati akanaka. Maswera sei aposto? Taswera maswera sei wenyu? Maswera sei vateereri? Tinotenda vateereri vari vai nevana vaMwari. Tinotenda Mwari ngavatibetsere, nekuti tose toda kuti tifire naMwari uye tife muzvivi. Pauro anotaura kuna vaRoma kuti tingaramba tiri muzvivi here kuti nyasha dziwande. Iye woti kwete, hatingadaro nekuda kwekuti takafa muzvivi. Saka Mwari ngavatibetsere, ngavatite zvakanaka. Regai tifambe nendima yedu zvakanaka nakamhai. Ndinokumbirawo kuti muinde kutsamba yaJohani chapter 8 pandima ya2, tibate musoro weshoko tigoverenga kubva pandima ya2 kusvika pandima ya11. Ndo tsamba yatoda kuti tibate iyo zvikurusisa. Jesu vachiti, enda asi usandotadzazve. Kureva kuti pane mashoko makuru atichanzwa nhasi Mwari vachitaura nezvawo, vachitidzora mukureseka kwedu kana kuti mukutadza kwedu. Bhuku yangu yotsanangura kuna vaRoma chapter 3 pavhesi ya23 kuti tese takatadza tikasaona kubwinya kwaMwari. Nawo iyo nyaya yekusabwinya, kuona kubwinya kwaMwari ine kusaziva wakatidanira munyasha. Saka kana isu takatadza tose tikasaona kubwinya kwaMwari, tinofanira kuchema kwaari. Mukaenda nendima yepavhesi ya4 inoti vanongoruramiswa nenyasha dzake nekudzikinurwa kuti maari iwo Kristu Jesu, iye akagadzwa naMwari kuti ave muyananisi nekutenda muropa rake, kuti kururama kwake kuratidzwe, nokuti zvivi zvakaitwa kare zvakakanganirwa, Mwari achivaitira mwoyo murefu. Saka Mwari wedu ndiMwari vane mwoyo murefu, uye kuti kururama kwake kuratidzwe nenguva ino, kuti arurame iye amene uye aruramise uyo anotenda kuna Jesu Kristu. Saka vanoruramiswa ndo vanotenda kuna Jesu Kristu. Haleluya. Tichaibata ndima iyoyo, asi ngatindeidi kuna mabasa noti kuna mabasa apostori, but hatindei kuna Johani chapter 8. Tichazobata mabasa apostori chapter 17 pavhesi ya30. Asi panguva ino ngatiindei hedu pandima yaJohani chapter 8 kubva pavhesi ya2. Tinokutendai. Dai Mwari vatite zvakanaka, vakubetserei. Mwari ngaaropafadzwe uye ngaachiropafadza kutaura kwamashoko avo. Ndinotenda. Verengai zvenyu mama. Haleluya. Johani chapter 8 kubva pavhesi ya2. Tinzwe mushoro weshoko. Haleluya. Amen. Praise God. Johani chapter 8 kubva pavhesi ya2. Chibidzikai henyu mama, tibate ndima iyoyo zvakatsetseka distinctly. Mubve maverenga musoro weshoko, nokuti pamusoro weshoko ndo pane nyaya yose, ndo pane bundu rese, ndo pane mashoko mazhinji atofana kuti tirangarirwe naMwari. Mwari vatibetsere pane zvose zvatichapupura nezvose zvatichataura, nekuti shoko raMwari riripo kutibetsera, uye shoko raMwari riripo kuti yetiyananise. Haleluya. So toda kutenda Mwari. Handi yedu mai. John 8 papa vhesi ya2 soro shoko ripo
mukadzi wakabatwa achifeva. Handimazviona manje. Now nyaya yekutadza kakudarika murayo ndakakuudzai pandaikuparidzirai ndichikuti kutadza ndo kudarika murayo, uye kana munhu wadarika murayo haachisina kururama kwakakwana muna Mwari. Anoruramisa munhu ndiMwari, uye anobetsera munhu ndiMwari, uye pakubetserwa kwedu naMwari isu ndisi tinofanira kuti titsvage Mwari kuti Mwari vatibetsere. Now zvingaitika hazvo kuti mungagona kuzorarama muchiti munogona kuva muine vamwe vanokuregererai, vangava vakadzi kana varume mudzimba, asi anoruramisa munhu munyasha dzaMwari ndo Mwari. Isu hatina simba, nekuti ane simba ndo Jehovha. Jehovha vari kumusoro kudenga ndo vakatipa simba rokuti tive tinoyanana navo. Haleluya. So toda kutenda mama neshoko ramaverenga musoro yeshoko kuti mukadzi akabatwa achifeva, kana kuti mukadzi waanobatwa achifeva, pane zvaakaita uye pane zvaakanga asangana nazvo, uye Mwari vakamuitira zvakanaka. Uyu mukadzi uyu ane nhoroondo inoshamisa kwazvo. Mukadzi wakabatwa nevarume vaSudhasi kana kuti vanyori nevaFarisi, vakanga vamubata red handed, yatinoti mumavoko chaivo chaivo, achifeva. Vakati mutemo zvawakapuwa kwatiri, toda kuti Mwari vave vanodudzira mutemo zvavari ivo varivo vapenyu pano. Now chinonetsa ndechekuti kazhinji kana vanhu vachitaura mashoko akanaka aMwari anotisa kuna Mwari, asi kana vakasautaura mashoko asingatisi kuna Mwari haagoni kutibetsera. Haleluya. So ndoda kuti Mwari vatibetsere, Mwari vatiitire zvakanaka, uye Mwari vatisunungure, Mwari vatidzikinure, uye Mwari vauye matiri, vave vanofamba nesu, uye vave vanogona kuti simudzira pamusoro pedzidziso yatichabata. Saka maverenga mhai kuti mukadzi akabatwa achifeva. Now ngatichidzwai hedu kuti shoko raMwari rinoti chinyi. Haleluya. Navapo here mudikani? Amen apostle. Haleluya. Pavhesi 2. Mangwanani akadzokerazve kutemberi. Kana ungotanga izvonyi pandime yekutanga iyoyo. Tiwe pandime yekutanga. Pabva pavhesi 1. Jesu akaenda kugomo remuOrivhi. Dowa. Pavhesi iro gomo riri kutaurwa here ndo gomo raakakwira naro achienda kudenga. Mutumwa akauya akazvitaridza. Now auya akazvitaridza achikwira kudenga, 500 men vanga varipo, kutosanganisira iye pachake achienda kudenga. Wakanga aripo iri nyama, nekuti ndo paakanga amuka apedza basa rekuuya kuzofira zvivi zvedu. Atopedza ati inini basa randakadanigwa riya ndapedza, ndaita. Saka apa toda kuwa shoko raMwari ratati isusu musoro weshoko Jesu anoti enda asi usatadzazve. Saka mukadzi uyu watichaverenga nezvake ane nhoroondo inosiririsa asi inofadza iwe neni, nokuti wakabakwa ari pakati pekuita chivi. Asi takaverenga kuna Johani wokutanga chapter 3 kubva pandima ya 3 kusvika pandima ya 4 tichitaura pamusoro pekuti chii chinonzi chivi. Nekuti kana tikasagona kududzira kuti chii chinonzi chivi, hatigoni kubata ndima iyi zvakanaka tikagona kududzira shoko raMwari semabudiro anofanira kuti riiti. Nekuti mukaenda pandima ya Johani chapter 3 yokutanga chapter 3 pavhesi ya 3 inoti mumwe nomumwe ane tariro iyi kwaari anozvichenesa sezvo iye akachena. Saka kuchena ndo kuchinjwa kubva muzvivi, kuchena ndo kuchinjwa kubva muzvekaipa uchiinda muchiedza. Mukaenda kuna Isaiah chapter 61 inoti arise and shine because the light has come. Sumuka uve unomira nekuti chiedza chauya kuzopenyesa nyika. Kuna Johani chapter 1 pavhesi ya 5 inoti chiedza chakauya murima asi rima harina kukwanisa kukunda chiedza. Saka chiedza ndo Mwari. So watiri kuda kuti tiwisise pamusoro pake ndiye muregereri wezvivi.
Nekuti tingagona kudzidzisa kuti chii chinonzi chivi, asi tofanira kuwana kuti iye anoregerera, simba rake pakuregerera, chii chaanotipa mukuregerera imomo, uye anoita sei pakuregerera. Haleluya. Nekuti iye wakapuwa simba rekuregerera. Saka pamuri kuwa kuchinzi iye mangwanani iwawo akaenda kugomo remuOrivhi, ndokwakakwira achinda. 500 men vakamuona, nao vakapupura. Mutumwa akadzika akati, iye murume wamuri kuona uyu, nezhira imwe chete yaanokwira nayo ndo zhira imwe chete yaachadzoka nayo. Saka pane mucherechedzo wezvimwe zvakakosha apa, uye pane zvimwe zvinotorevera mugomo remuOrivhi, kureva kuti ipo paakatoke achinzi ndokwaakanga achienda. Jesu akaenda kugomo remuOrivhi, mangwanani akadzokerazve. Chiverengai mai mama pavhesi ya2, verengai mai, mangwanani akadzokerazve. Pavhesi 2. Mangwanani akadzokerazve kutemberi. Dowa. Vanhu vose vakauya kwaari. Now, vachiuya kwaari anga atotanga kuita basa raMwari. Nokuti vanhu havaigona kungotevera chinhu chavanga vasina simba nacho, kana kuti chavanga vasingawisisi kuti chiri kubva kupi chiri kuenda kupi. Apo wanga atozvitaridza apo. Uye simba raMwari ranga radova pamusoro pake. Zvamunohwa achiti mweya wamutsvene uri pamusoro pangu, wakandigadza kuti ndipupure ivhangeri kuvarombo, ndiuye ndizosunudza mapofu, uye ndizosunungura vakatapwa, uye ndizotakanura vari mukati merukato, ndichizoparidza vhangeri rekuuya kwomwanakomana womunhu. Zvose izvi zvichitaurwa naIsaya, wakanga achiprofita achitorevera iye wamene kuti achauya agopa simba. Haleluya. Now, pasimba ratikuda kuti chibata nhasi masikati akanaka kudai, ndoda kuti muchiwisa kuti kana aiye ane simba rokutoudza munhu chienda, waregeregwa, but sin no more. Verengai zvenyu mai, mangwanani akadzokerazve kutemberi, vanhu vose vakauya kwaari, ndo pamama handi akagara pasi akavadzidzisa. Ndo ranga riri basa rake, semadzidzisiro andiri kuita kudai. Kana vhangeri rikashayiwa dzidziso yaMwari inofanira kutiisa kuna Mwari, hapasisina vhangeri, angova marabu. Kana mukaona tikasadzidzisa Mwari, tikadzidzisa zvisirizo, dzidziso isiri yaMwari, dzangova ngano, yava fairy tale. Nekuti tichikura isu taidzidzisiwa ngano. Rangarirei kuti upenyu hwenyu hwamunorarama uhu ingano. Now, tichikura isu taigara pasi nanambuya, ndakakura nchirewa nanambuya, vakashayika zvavo vose. Pandakaita rombo rakanaka nokuti ndakawana rudo rwakadzama nekuda kwanambuya. Vanambuya vanga vaine rudo rwakanyanyisa, uye vana vangu nanhasi ndinototenda kuti vakava pedyo nanambuya vavo, kureva kuti mai vangu namai vanozvara mudzimai wangu. Saka vana vangu vose vari vatanhatu vakaropafadzwa naMwari kuti vave vanogona kuindawo pedyo nemambuya avo, nokuti handina kuda kurega kuvapawo dzidziso iyo yokuti Mwari avarangarirevo vana mbuya vangu sezvo ndakarangarigoona mambuya angu wini, kureva kuti vabereki vabara vana baba vangu nevabereki vabara vana mai vangu. So tichigara pasi tatine dzidziso dzataidzidziswa dzengano. Dzimwe ngano waiti kana ukaudziwa waitodemba kuti ko rungano ugu gwapererei, gwagozopera sei gwaguchinaka kudai. Now, rumwe rungano waiti kana ukaguhwa so waitozotambudzika kuti ko rungano ugu zvagwapera. Now, ndichitaura izvozvo mai, ndoda kuti mugozoinda kuna guyo gwaSolomon chapter 1 pavhesi ya6. Tigozobva pamaverenga paya kuti Jesu akaenda kugomo remuOrivhi, mangwanani akadzokerazve kutemberi, vanhu vose vakauya kwaari, akagara pasi akatanga kuvadzidzisa. Asi ndiri kutaura pamusoro pemanje penyaya yerungano kana kuti yeupenyu hwataidzidzisiwa. Na upenyu hwenyu imi mirungano vazhinji venyu. Na taitodzidzisiwa dzimwe ngano paivapo yatinoti isusu, that's a prologue muchirungu. Now, kuchizopera taiti ndo pakaperera sarungano, that's an epilogue. Saka uchitanga gwendo gweupenyu hwako uchizvagwa uchiswa pano panyika, une gwendo gwawakatopuwa naMwari kuti utevere, na gwendo gwaunofanira kuti uite nekuhla ivo Mwari. Bhuku yangu yotsanangura kuna zvirevo chapter 9 pavhesi ya 10 kuti kutya Jehovha ndo mavambo ezivo.
Hallelujah. Now, ndichitaura pamusoro perungano, ndoda kuti muwisise kuti muchirarama kudai mune rungano rwamunonyora. Sematsanangurira ndiri kutsanangurira kuti tichikura isu takanga tichitokudziwa rungano nana mbuya, ndakakura ndichitewa nana mbuya ini. Vaikuudza gumwe rungano rwokuti waigona kuhla so ugovata uchivhumuka usiku hwose kuti ko chii chandichasangana nacho. Now gumwe rungano rwaipera so shoti so wotosheva kuti rungano rwatopera. Ko vadii zvavo vanga vandipa imwe mukano wekuti ndiwise rungano urwu kuti rwaiguma nekupi, but vaibva vati rungano rwadopera. Now gumwe rungano rwaigona kureba, votoita vhiki vachiparidza vachikutaura vachitoguparura vachikuudzai rungano. Tine rimwe rataiwisisa rainzi zidlavanhu. Now ranga riri zimunhu ranga rine ziso paumapa. Izvo rungano urwu vaida kuti tidzidzisiwe kuti tigova tinogona kumira mavari tisarashika. Now nyaya yekurashika yanga iri yekuti tisazogona kutevera zvinhu zvakaipa, nokuti pane waigona kuuya achitonga vachiti musafamba usiku, musafamba kumakoronga, musaenda mumatondo, munoga kudzoka nguva ichipo, munodliwa nezidla vanhu mugomo. Izvo vaichengetedza upenyu hwedu. Now ndozoitawo Mwari mukurarama kwako. Kana Mwari panzima yatichaverenga pavakati go sin no more, indasi uchatadzazve muchaiwa ndima iyoyo. Ndo rungano rwaunorarama iwe uchiinda upenyu hwako so. Now vamwe musingatozivi kwamunogona kuguma. Gumwe rungano uchichiudzwa nambuya rwaisiririsa so kuchiwisa urombo. Now the same applies nemararamire ako aunoita so. Mamwe mararamire ako so anotosiririsa. Vamwe mararamire enyu so kuti tiguise pamberi paMwari, Mwari vanondowisa urombo. Neupenyu hwako chaiwo unotowisa urombo pamberi paMwari. Nekuti unogona kutsvaga zvimwe zvinhu zvisinei naMwari, zvakanangana nemweya zvakanangana nenyama yako, zvisinei nemweya wako. Ndosaka watiwa Pauro kuna vaKorinde vekutanga chapter 15 pavhesi ya19 kuti kana tiine tarisiro muupenyu huno bedzi tinowisa urombo kudarika vanhu vose. Now rungano rwedu tinogunyora, iwe ndiwo unonyora rungano rwako iwe. Uyu mukadzi uyu achiuya pamberi paMwari aunziwa nevanyori nevaFarisi. Musoro weshoko waverengwa namai uchinzi mukadzi akabatwa achifeva. Now kunoti wakanga abatwa achiita upombwe, but tanga titaura pamusoro penyaya yemutemo, nokuti vamuunza kwaari vakanga vachida kuti iwe mwanakomana womunhu vave vanopindura izvo vaitoedza. But chii chinonzi mutemo? Now mukaenda kuna Johani wokutanga chapter 3 pavhesi ya3 inoti mumwe nemumwe ane tariro iyo kwaari anozvichenesa sezvaakachena iye. But pavhesi ya4 inoti mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika murayiro. Zvivi ndiko kudarika murayiro. 1 John chapter 3 pandima ya4. Saka kana ukaona uchidarika murayiro ndo zvivi. Saka tikuda kutsanangura pamusoro perungano rwako rwaunonyora iwe. Now ndoda kuti muihwe tsamba yemurume anonzi iye Solomoni, rwiyo rwaSolomoni chapter 1 pandima ya6. Mungowa mashoko anozipa. Now mashoko anosiririsa, asi mashoko anoda kuti tibatisise kuti nezvavaiita mai ava pane zvavaitorirtira upenyu hwavo husiri upenyu hwokudenga. Faith nguyo kwaSolomoni, Songs of Solomon chapter 1 pavhesi ya6. Verengai mai mumwe mashoko anozipa. Musanditarira handei. Nguyo kwaSolomoni mai chapter 1 pavhesi ya6. Musoro ingoverengai vhesi ya1. Chapter 1 pavhesi ya6. Rwiyo rwaSolomoni chapter 1 pavhesi ya6. Pavhesi ya6. Hey. Musanditarira zvandakasviba. Hey. Nokuti zuva rakandipisa. Nowa. Vanakomana vamai vangu vakanditsamwira. Vakadini? Vakandita murindi weminda yemuzambiringwa. Ko wangu ini? Asi munda wangu wamuzambiringwa handina kuuchengeta. Ukadini? Ukadliwa nezviri? Musanditarira kusimba kwandakaita kudai. Zuva rakandipisa. Vanakomana vababa vangu ini vakandita murindi weminda yavo yemuzambiringa. Now munda wangu ini wemuzambiringa handakuuchengeta ukadliwa neshiri. Vamwe venyu makagara kudai so muri kunyora rungano gunongodliwa neshiri so. Rungano kwatoti kana tikada kukubatanidza so pandima tichada kubata kuti muhwisise zvatoda kutaura vanhu vevanhu regardless of how small you are.
unosirisa pamberi paMwari nekararamiro kaunoita. Now vachiunza mukadzi uyu wakanga afeva, vakanga vachida kuti vanzwe kuti ivo Jesu vanoti chii. Nyamba vakanga makuti ndo vakauya kuti no, ndiri nzira, upenyu, and the way, the truth and the life. Ndini njira, zvokwadi neupenyu. Votokangamo votouya kuda kuti vamuedze. But zvose izvi vachizviita vakanga vasingazivi kuti iyewo vari kutaura naye ndiye mudzikiniri. Now tichazoparidza imwe ndima mangwana pamusoro pechirema chachiri paBhesaidha. Chakatokanganwigwa neurema hwacho. Ndinotoshayiwa kuti ndiani anogona kundiisa mugungwa kana mudziva kana robvongodzwa. Now variko vamwe vanotorarama upenyu vasingazivi kuti aripo mudzikiniri, uye aripo iye wakadanigwa iwe neni kuti tidzikinirwe. Now izvi hazvinei nekuva vanomugamuchira kana kusamugamuchira, asi hazvichinjwi kana kuti hazvigoni kushandura task yakapiwa kwatiri kuti isu tigogona kurarama maari. Now rungano gwenyu gumwe gunogona kupera semhute yatinoti juya muchirungu. Unongoerekana wadisappear so. Vamwe totozopedzera tafanike tinotokota, uye tichitokotoshwa tsamba yakanyogwa kuna Job chapter 40 pavhesi ya 1. Kuti munhu akabarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama. Now azere nekutambudzika, anokura agosvava seruva, agongotiza semvuri. Vamwe munongosova so. Totozobvunzwa kudenga kuti ko heya ndokurarama kwavanga vachiti vanorarama muna Mwari iyo mutei. Dova iri ndoramufungidzira kuti ndokurarama uko. Now puku yangu ndopainenge yoya kutsanangura kuti imi makaparidzwa vhangeri. Now mukatounzirwa nhume nharirire Ezekiel vanenge vopupurawo kuna Ezekiel chapter 33 pavhesi ya 6 pavhesi ya 3 kuti ndiri nharirire ini yakadamwa kuti imi muve munoteerera munzwe, mutsauke kubva muzvivi, musatevera zvivi. Now ndiri nharirire ndinofanira kupupurira ndichikutaurirai zvinoreva Mwari kuti mutsauzwe kubva muzvivi asi mutendeke munyasha dzaMwari. Kana ndikasakuudzai shoko raMwari, kana dai ndikakuudzai shoko raMwari ndaizotongwa naMwari. Ndosaka taona chigaro chemutsa chavhugwa, nekuti chichavhugwa chigaro chemutsa, iwe uripo, ini ndiripo. Uchazviona sezvakaitika zuro pabig screen. Nekuti tose tichashandurwa. Now nyaya yekushandurwa ndo ndakaparidza iya. Ndosaka vasudhasi, vanyori ava nevafarisi vaiuya, nekuti chavaigona kupomera mhosva, uye vachiunza mukadzi wanga afema. Yanga isiri nyaya yekuti vaida kuti todini, vaida kutomuedza muchawa bhuku yangu. Zvino rungano gwako gwaunonyora iwe hausiwo unozongobahwa here uchiba iwe, apa uchinyepa uchiti iwo unonamata. Hausiwo unozoita dzidzo dzisina nebasa rosewo kana mumachechi. Vanhu vachitokuona kuti uri munhu waMwari, asi woita dzidzo dzisiridzo. Rungano gwako iwe kuri kufamba sei? Mararamiro ake chaiwo chaiwo unomborarama sei? Uye kaitiro kako ndekapi? Uye dzidziso dzako dzatiri kudzidzidza nepaunwa kuti Jesu akaenda mugomo reMorifi, kwaakakwira achienda kudenga, 500 men varipo nevadzidzi vake. Mutumwa akadzika, mangwana akadzokerazve kutemberi, vanhu vose vakauya kwaari, akagara pasi akatanga kuvadzidzisa. Now izvo vachizviwa vachitodzidzisa, pane vamwe vaitowa nezheve dzekukwapa, nekuti havasiri vose vanoti ishe vachagara umambo hwokudenga. Matthew chapter 7 pavhesi ya 21. Havasiri vose vanotoya vachitowa shoko raMwari, vanoda kurihwa shoko raMwari kuendesa kudenga kudai. Variko vamwe vanoita zvokutokwapa kutoda kuwa, vatinoti maspai aya, kutofamba uchiti kaparidziro kavo nhasi rangoitagwa rakaipa ndo ratobata, rekuendesa kudenga hana basa naro. Now Mwari kana vozotora kuti kutongwa zvakunononoka, vanakomana vanhu vanosimbirira kuita mabasa asakarurama, unotohetuka so uchihwa shoko raMwari so. Totoya tokuparidzira shoko so wotochinja nemweya. Nekuti chatoparidzira moyo kuti uudze mweya. Nekuti achiti ngatichengete kwazvo kupupura kunotarira, ngatitendeuke nemoyo wakakwana. Moyo wedu wasasiwa pahana yakaipa, chosasiwa moyo
kwete huma kana godzi. Ngatitendeukeni mwoyo wezvokwadi. VaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya21. Mwoyo yedu yasasiwa pahana yakaipa. Tigochengeta kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kusungunuswa, nekuti iye wakapikira wakatendeka. Achitodzidzisa madzidziro amakawa achizoitawa muchamawisisa. Ndo zvaakanga achitotevera kuti ini ndakapikira dzidziso yangu uye ndakauya kuzokufirai kuti ani nani anotenda kwandiri arege kuraswa asi kuti arege wane upenyu kusingaperi. Why can't you say amen? Amen, Apostle. Hallelujah, hallelujah. Saka ndopa mama wamai pavhesi ya 2 chindai pavhesi ya 3 matoverenga kuna urwego hwaSolomoni chapter 1 pavhesi ya 6 kuti musanditarisa kusviba kwandakaita kudai, zuva rakandipisa. Vanakomana vababa vangu vakandiseka vakandiita murindi weminda yavo yemuzambiringa wangu munda ini ndikarega kuchengeta ukadliwa neshiri. Nagwende kwauri kufamba uri kugangiswa naSatani achikuita chamundavatava uchiurukisiwa fishi pamwe utori munhu umutariri chaichaiwo mumba vaMwari. Dzidziso dzaMwari chaidzo kuti udzidzise vanhu vaMwari hauna. Hatisi pakuuya kuzotaura kana pakuzonyonganisa vanhu, tiri pakutaura chokwadi, nekuti bhuku yangu inotaura kuna Johani chapter 8 pavhesi ya 32. Muchaziva zvokwadi chakusunungurai muzvivi. Iyo patiri kuparidza pamusoro pezivo neuchenjeri mukudya zvivi, apa tichibvunza kuti chii chinonzi chivi. Now takutanga kutsanangurira tikakupai mindiro kuna Johani wokutanga chapter 3 pavhesi ya 4 kuti chivi kudarika murawo. Mumwe nemumwe anodarika murawo aita zvivi, nokuti zvivi ndiko kudarika murawo. Murawo chii? Ndo mabasa amakanzi naMwari munofanira kutevera awo atiri kukudzidzisa yawo. Esungano yamakapuwa naMwari yamunofanirwa kuti mutevere uye muwe munotenda mairi. Haleluya. Ndima dzinozouya dzakawanda nokuti takagadziwa vamwe takadanirwa kuti zvokupupurai zvokwadi. Saka hatidi kuti tibude mumuforo mozoti vanga vangotidana kakuti vanoti tiungane pakereke kuti tigozoparidza vhangeri rekuti tiwise kuti vanoziva Bhaibheri. Haisiriyo nyaya iyoyo. Pano hatiparidzi nyaya yetheology, pano toparidza vanhu kuti vaende kudenga. Haleluya, haleluya. Amen, Apostle. Haleluya, amen. Zvose izvi tichikuitirai toda kuti uwisise mwana wavanhu. Now kuzvigamuchira kana kusazvigamuchira hazvichinji Mwari kuti vave Mwari, uye hazvikoni kuchinja kudamwa kwangu ine Apostle Michael Gabriel Prince kuti ndikuudze. Tichitorerutsa norurimi nokuti vamwe tiri makaranga, tichikuudzawo nechirimi chechizezuru kuti uwisise. Tichimbochinjavo kuti uwisise kuti paya pavarataura paya ndakupawisisa. Unopawisisa nokuti toverenga mushoko raMwari raunaro weBhaibheri iwe. Nokuti Bhaibheri riri mukati maani nani. Kana chitiri mukati maani nani ndinoda kuti kana Jesu vachiti ndinogara mukati menyu, hamuzivi here kuti miri yenyu imi itemberi yaMwari. Temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. Why can't you say amen? Amen, Apostle. 1 Corinthians chapter 3 pavhesi ya 16 to vhesi ya 17. Saka mumwe nomumwe ane Bhaibheri yake ranotoverenga mumwoyo make. Iwe ndiwo unongorishandura. Now wotanga kuita rungano gwako gusiri gwaMwari. Handei mai pavhesi ya 3. Vanyori navaFarisi vakauya kwaari, ndo patata akuda kudzika ndoida ndima iyoyo. Fambai mai. Pavhesi 3. Hey. Vanyori navaFarisi vakauya kwaari nomukadzi wakanga abatwa achifeva. Wazviona manje? Handei mai. Vakamisa pakati pavo. Hey. Izvo vakanga vaona kuti hai iwe nokuti mutemo wavaJudha waiti kana munhu akabakwa achifeva, now waifana kuti auye azopupurwa nevanhu vatatu. Pakaita wokutanga, wechipiri newechitatu zvatopera, motomutaka nemahwe, nokuti wadarika mutemo, nokuti ndiwo mutemo wakauya uchipuwa nemunhu anonzi Mozisi. Now bhuku yangu yotsanangura ichitiyo mutemo wakauya kuti kudarika kuwande, vaRoma chapter 5 pavhesi ya 20. Asi zvivi kuwanda kwazvakaita, zvivi zvakawanda nekudarikidza, nyasha dzikazopuwawo nekudarikidza. Now mutemo ndo wanda chikupupurira yuko, asi ivo Mwari vachiziva kuti ini ndini nyasha, nokuti grace ndo nyasha. Mutemo wakauya kuti kudarika kuwande, asi zvivi zvakawanda, nyasha dzakawanda nekudarikidza. VaRoma chapter 5 pavhesi ya 20. Nyasha ndiyani? Nyasha ndo Jesu. But Paul uchivhunza futi ambotaura kuna vaRoma ikoko chapter 5 pavhesi ya 20. VaRoma chapter 6 pavhesi ya 1. Toramba tiri muzvivi here kuti nyasha dziwande? Iye woti aishe kwete, hatingadaro, nokuti takafa muzvivi isu. Takafa naye, iye paakafa nesu takafawo naye.
tikapapanidzwa naye. Saka sekufa kwakaita takafawo muzvivi, paachamutswa nekumutswa kwake nesu tichamutswawo, tichiva neupenyu nemwiri usiri muzvivi. Haleluya. So zvose zvatiri kuparidza tinoda kuparidza kuti uwisise kuti chii chinonzi chivi, uye kana Mwari vachinge vakuti go and sin no more, chienda asoshatadazve zvatiri kuparidza izvi uzviwisise kuti rungano rwandandichiudziwa uko nemararamiro andinoita ini ndinofanira kuchinja papi, uye ndinofanira kurarama sei. Usangorarama seshiri kuti inongobuda mudendera izivi kuti inodzoka here, nekuti kana dziri sezazo kune nyoka dzonzi rovambira, dzimwe imhungu, dzimwe imhopomupopo, dzakasiyana-siyana. Dzichiuya dzimwe dzinotouya dzichitodla vana venyoka serovambira nemhopomupopo. Inoinda paipo kuti shiri yainda, inotoona kuti shiri yainda, nokuti inotohlawa iyo nyoka kuti kana shiri dzikawanda inogona kuya yakajonywa ziso, touya dzoti choko nemakunguva anogona kuuya, inotaimira paya panobuda mai vondotsvaga chikafu, zviyo zvokuti igoyayo pamazana, yongoti painobuda iyo yorova vana vaya yodla. Vamwe venyu munodliwa so makatarisa so sematemba makasvinura. Satani anoya achikung'ura so nezvivi zvaunotoda unotozvida. Patiri kuti nyasha padzakawanda ndiye yakauya zvivi zvawanda, nyasha dzakawanda nekudarikidza kuti Jesu ndo vakauya vakadurura nyasha. Muchawa nyasha dzakapuwa mai ava, mukadzi akabarwa achifeva. Kufeva ndakakuudzai pamusoro pekufeva kuti ndo chivi chinonyangadza Mwari. Ndakakupai ndima iyoyo. Ndikakuudzai kuti Mwari havambofi vakafara zvachose nechivi chokufeva. Izvo vakazviramba ende havambovi Mwari vanozvishandura kuti zviya zvandakamboreva zviya ndakaresva kureva, ichindibetsera kuti ndichitendeuka katauriro kenyu kave katauriro kangu. Havadaro. No, Mwari havadaro. Mukaenda kuna 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi, ndinoida ndima iyo kubva pavhesi ya18 ichitaura pamusoro peupombwe. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya16, nokuti iwe uri mukadzi unozikamwa seiko kuti uchaponesa murume wako kana, haleluya, kana uchizviisa pamberi paMwari uchaponeswa. Ndoda kutanga kuiverenga kubva pavhesi ya17. Hamuzivi kuti rega ndiverenge ndirini. Hamuzivi kuti asanganiswa nemhombwe wava muviri mumwe chete here? Nokuti iye anoti ava vaviri vachava nyama imwe chete. Asi akasanganiswa naIshe Jesu wava mweya mumwe chete naye. Iye yekupomba iyi yatiri kubata yamai ava vataugwa nezvavava, muchawa ndima yacho pavhesi ya18. Tizai upombwe. Vakorinde vekutanga chapter 6 pavhesi ya18. Tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nomunhu zviri kunze kwomuviri wake. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itembere yaMwari mutsvene ari mukati menyu, wamakapiwa naMwari? Hamuzi wenyu, kureva kuti you don't belong to yourself. Hausi wako iwe, nokuti makatengwa nomutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Saka mutemo uyu uchiuya waitouya kuzodzivirira iwe neni. We have been bought by a precious blood of Jesus. Ngatichiwa manje rungano gwamai ava kuti hakuna kudliwa neshiri here, uye kwadliwa neshiri kwakazodingwi naMwari. Handei mai. Pavhesi 4. Hey. Vakati kwaari, mudzidzisi, mukadzi uyu wakabatwa achifeva. Ipapo pamene. Kureva kuti ipapo pamene, kureva kuti tamubata right in the act. Vakati kwaari iye mudzidzisi, rabhi. Muchirungu inonoti rabhi, nokuti rabhi inoreva teacher. Nokuti wakanga ari mudzidzisi. Nokuti mukawa pamusoro apo pamauchiti Jesu akaenda kugomo reMorivhi, mangwanani akadzokerazve kutemberi. Vanhu vose vakauya kwaari, akagara pasi akavadzidzisa. Saka vakanga vachiwisisa kuti uyu anodzidzisawo. Voda kumupoka manje, vaona kuti zvatavabata zvichida kuti timuwise saiye anozviti mutiwe mudzidzisi. Mukawa kuna Pilato zvichinetsana kuna Johani chapter 18 pavhesi ya 37. Pilato anobvunza kuti iwe ndiwe mambo waJudhasu? Jesu akapindura akati iwe ndiwe wareva kwete ini. Vamwe vangatotifunza kuti iwe munhu waMwari here? Imi ndimi wodobvunza, iwe ndiwe wazvireva kwete ini. Kana wotobvunza mharidzo yandiri kuparidzai,
iwe ndiwo wotobvunza mweya mutsvene ndiwo uchakupindura kwete ini. Jesu akati ndakaburukira izvozvo, ndakabarirwa izvozvo, ndakauya kuzoedza zvokwadi. Ani nani anonzwa izwi rangu ndowezvokwadi. Now pavhesi 38 wakati wareva izvozvo, iyo ndobva abvunza kuti zvokwadi chii, iye abudziwa. Semabudziro andiri kuitai kudai, kuti paipa vanga vachitsanangura vaverenga tsamba yekudliwa kwemizambiringa yemunda waSolomoni, ukadliwa neshiri akachengeteswa minda yemizambiringa yemadzikoma ake, vanga vachimborevei. Ruyo waSolomoni chapter 1 pavhesi 6. Musanditarira kusviba kwandakaita kudai. Vanakomana wababa vangu, madzikoma angu vakandiseka, vakandiita murindi weminda yavo yemizambiringa. Wangu munda ndikarega kuchengeta ukadliwa neshiri. Munoshandisiwa naSatani so. Rungano gwenyu chiwa rungano gwamai apo. Vobudziwa manje pamberi paJesu. Jesu voti, okay, that's all right. Ndakudzidzisai. Now, iwo voti, that's all right. Tadzidzisiwa. Hei no nyaya chiitongai. Iwo votoona sekuti votomuti ndimi makwise. Kutoti ndiwo makwise. Ndimi wana makwise. Kuti ndiwe makwise, ndiwo unogona kuzvipedza. Ndiwo unogona kukamurira vanhu nokuti wakambotiudza uchiti vana vemhombwe, vana venyoka, hakuna chakanaka chinobuda pakadzikadzika pemwoyo yenyu, nekuti pakadzikadzika pemwoyo wangu ndozvinotaura mumwoyo, mumuromo womunhu. Zvatova zvivi. Kuna Matthew chapter 12 pandima ya 34. Wakanga atoreva mashoko awo. Saka varivo futi vakanga vatomuti iwe une mweya wesvina, waunopupura naye newaunoparidza uyu ndiBheelzebhubhi, mukuru wemadhimoni. Iye akati hakuna imba ipi neipi inogona kumukira imba. Hakuna imba anogona kumukira imba yake. Hakuna Satani anogona kubvisa Satani. Zvino kwazvo mukakanganwa zvivi zvose zvekumura mwanakomana womunhu, asi anani anomura mweya mutsvene uye agoni kuregeregwa paupenyu huno neupenyu hunouya. Zvino wagonei? Wagonei mwana wavanhu? Chawagona chii? Hapana chawagona, hapana jora robhindura. Kuno pano pasi wotsva wogochewa nenhamo yekusagona kururama muna Mwari, wofa nemagwere. Now watisi panyaya stigmatization nokuti vamwe vanoona kuti vanga vaitaura nenyaya yeAIDS. Now AIDS kutukwa, tinotonamatira kuti ibude kana vanayo. Cancer kutukwa, tinotonamatira kuti denga riranga riri. Saka musatitongera zvina nebasa rose. Teerera shoko rinokuisa kudenga, rekukuvudza nekukudzidzisa kuti chii chinonzi chivi, uye chivi kuti ubude machiri unenge warangarigwa sei neari kukupupurira vanova mweya mutsvene. Ukawa Johani achitaura kuna Johani chapter 14 pavhesi ya 26 kuti iye mweya mutsvene uchatumwa nababa vangu vari kumusoro kudenga muzita rangu, agouya agokudzidzisai zvose, agokurangaridzai zvose zvandakakurayirai kusvika kumagumo. Matthew 28 pavhesi ya 20, vadzidzisei kutevera zvose zvandakakurayirai, tarirai ndinemi kusvika kumagumo. Saka vanesu, saka vounza mukadzi uyu voti iwe ndiwe makwise, nokuti ndiwe watamboona wakupinda mugomo reMorifi. Now rangarirai kuti paaita zvose izvi vaiona, uye paaidzidzisa vaitovapo, uye vachida kubata rakangoipa semabatiro mamwe anotoita vamwe vanotoya vachidzwa panapo. Anongoreva iro rinotoda kurihwisisa. Kana vangoreva vhesi isiriyo ndoyo wobata iyoyo inomuisa kudenga, hana basa nayo, yangotadzwa chete kutaugwa ndoyo anotoda. Ivo Mwari vakataura kuti hakuna mutsvene, kunyange ini pachangu vainda vakatorova temberi yese, vanhu vachitengesa nzembe, vachitengesa naiwo maginifa zviuta zvamunazvo zvamunoda zvakambochengetwa kuZimbabwe zvikaita mbiri. Iyo nyaya yekuZimbabwe kuti angoita chimwe chinhu vomanyawo, angoita chimwe chinhu vomanyawo. Na ndotenda kuti havasiri vose vanozongoti vahurawo vohurawo, vaitawo mbavha voitawo mbavha. Iyo shoro choti kana wadziya moto umwe mbavha newawo wambavha. Inorevei vhesi iyoyo? Kutaura kwamuri muchiita muchishona inongoreva kuti usasungwa pajoko rimwe chete nevasakarurama. Ndizvo zvainongoreva chete. Kuna kuti tiza zvivi. Kuna Jobho chapter 1 pavhesi ya 1. Kwakanga kuine murume munyika yeUzi. Murume uyu wakanga achinzi Jobho. Wanga akakwana. 2, wakanga ari munhu akarurama, upright, perfect. Now wakanga ari murume waitya Mwari, the fear of the Lord.
kutya Jehovha ndo mawambo ezivo. Zvirevo chapter 9 pavhesi ya 10. But pamusoro pane zvose, above all, wainzvenga zvivi. No, God, he would shoot away from evil. Turn away from evil. Kutiza so. Mukaenda kutsamba kuna Genesis uko. Murume anonzi Josefa. Wakanga ari murume wanga akazodzwa naMwari. Achitengeswa nemadzikoma ake uko. Now, kururungano kwamuri kuwa, kuri kutaugwa pamusoro pesimba raMwari. Ratiri kupupura pamusoro pezviri kutaugwa izvi naMwari, kwete neumwe munhu. Zvose izvi zvatiri kutaura izvi zvatiri kuparidzirai kuti muve munouya muchizoti zvataudzwa paya vanga vachipoti chii. Handiyo nyaya. Now, nyaya yeurusisi yatiri kuda kuti muise ndeyekuti murume anonzi Josefa achidamwa naMwari, achiudziwa zvisote, achirota zvisote, achitovaudza chisote chokutanga Genesis chapter 37. Ndarota zvisote zvenyu tiri mumunda, pakati pemunda chisote changu chichikura kudarika chisote zvenyu zvose madzikoma angu. Now, zvisote zvenyu imi zvikatanga kukotamira chisote changu, vakatsamwa vakagumbuka sevanyemwa sadza. No, but hazvina kuchinja kuti Mwari varambe vachimuropafadza semaropafadzira vari kundiita kuti urambe uchiwa shoko raMwari. Hazvina kuchinja izvozvo. Now, kuramba kwako kana kusatenda kwako kana kuoma kwako mwoyo hazvichinji simba raMwari, kuti simba raMwari rive patiri, uye kuti iwo uzive kuti Mwari chii kwauriwe. Unongori munhu usina basa kana ukasaziva Mwari. Ndosaka ndakambokuudzai kuna Muparidzi chapter 3 pavhesi ya 19 kuti nokuti zvinoitika kwavanakomana vanhu ndozvoitikwawo mhuka. Zvose zvoitikwa chinhu chimwe. Mufiro womunhu ndomufiro womhuka. Zvose zvino kufema kumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka, nekuti zvose hazvina maturo. All is vanity. Zvose zvakabva kunzvimbo imwe, zvose zvichadzokera kunzvimbo imwe. Now, ndiani anoziva kufema kunoburikira kumusoro kuchipa munhu upenyu, kunokuisa kumusoro. Now, anoiswa kumusoro ndiwe munhu, ndiye anoziva kufema kunoisa upenyu kumunhu kumusoro. Ndoda kuti miverenge ndima iyo mai. Muparidzi chapter 3 pavhesi ya 21. Tibate nziri ndima yandiri kutaura kuti tinoda kutsetseka kwedu kuno ku DSCC tinobvira kuverenga verse for verse. Shadrach Mo azvanzi yangu kuno tinobata verse for verse. Unotevera iwe inyaya chete kungoti haudi kuti amen asi unotevera. Nyaya yekusongoti amen chete ndo patongozongotadza kuzowisana mwana mai wangu asi titi amen. Kuno tinobata verse for verse, anotevera mwana mai wangu anoziva nechiparidzawo. So zvatiri kutaura ndezvokuti kana Mwari vachinge vachikudana iwe kuti tiza muzvivi, now ava vachiudziwa mai ava, ndinoda kuti kana tigati mabata ikoka ingoindai mungotopedza ndima yamai tigozodzoka kundima yaMuparidzi, tingopedza ndima yamai ava, nekuti manga mavapaipo kuti vakati kwaari mudzidzisi mukadzi uyu wakabatwa achifeva, ipapo ameni. Now pavhesi ya 5, nekuti pavhesi ya 1 mamati Jesu akaenda kugomo reMorifi mangwanani. iJohani chapter 8 pavhesi ya 1 yandiri kukotai, musoro weshoko mukadzi akabatwa achifeva. Now tirikubata ndima yekuti chii chinonzi chivi, kuti kana wanga wakakanganwa pane vamwe vane chikanganwa hama kuti uchitoparidza wotoshaya kuti zviri kuparidzwa ndezvekuti chii. Inyaya yezvivi zvose izvo zvizvi unofunga zvisina basa, so ndoyamushawani chazokota kuna Muparidzi. No, vaitofunga zvisina basa vaSudhasi, vanyori nevaFarisi. Asi why? Pavhesi ya 1 Jesu akaenda kugomo reMorifi mangwanani akadzokazve kutemberi. Vanhu vakamutevera kwaari, akagara pasi akatanga kuvadzidzisa. Now mukazodzika nendima yepavhesi ya 3 mai vachiverenga vazoti vanyori navaFarisi vakauya kwaari nomukadzi akanga abatwa achifeva. Vakamuisa pakati pavo, vakati kwaari, mudzidzisi, rabhi, mukadzi uyu wabatwa achifeva. Ipapo ameni kuna kuti we caught here in act. Ndo zvamodazvo, especially manudhi aya munomada chaizvo fani titiwisise kuti ndizvo here ndo zvaakaita here, regai tione kuti nudhi yake yakamira sei. Haleluya. Now zvose izvozvo tiri kuda kuti muwisise kuti kana uine mweya uyoyo wokuti unongoda kungotarisa zvakaipa zvoga kwete zvakanaka, nekuti pane umwe mweya wokuti kana ukakubata so unogona kutofunga sokuti Mwari vanewe izvo Mwari havana iwe.
vachitouya vaifungidza kuti vari kuuya vachipupura kunaka kwaMwari kuti Mwari vaudze vanhu kuti pane zviri kuitwa nevanhu ava. Nyamba ivo vakanga vachitoita zvakaipa. Vaitofungidza kuti vachitonatsa kudai vachimuudza mashoko akadai pane chavaida kuuya kuzoshandira kwaari. Tamubata achifewa mene. Manudhi munomada chaizvo. Vanhu vasina nguvo vanoita sekuti ndo sadaka. Vanoti kuona munhu asina nguvo so iye achingoriwo munhu wokuti kana achigeza anosara asina nguvo. No, kana muchivata vazhinji hamutombovati mune nguvo. Zvikuru sei vakaroorana nokuti zviri pamutemo izvo. Nokuti kuva uri muwananiso it's a ministry unofanira kuizadzisa. Nokuti Paul akaipupura nyaya iyoyo kuna vaKorinde. Haisiyo nyaya yatichazoipupura umwe musiyo. Asi munofarira zvisakarurama. Ndio saka uchiwa vaTesalonika vechipiri chapter 2 pavhesi ya 11 na 12. Kuti Mwari anovatumira simba rokukanganisa. Mwari kana vaona kuti unoda nhubu uye unoda chihure vanongokuisirawo mukati mesvina imomo. Mwari anovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema. Kuti vose vasina kutenda zvisakarurama, vasina kutenda chokwadi vakatenda zvisakarurama vagotongwa. Bhaibheri riripo. Tichitoripo so tichikuparidzira kudai so. Voda kutumira Mwari simba rokukanganisa kuti utende nhema. Ndima iyo akabatana na Samuel wokutanga chapter 16 pavhesi ya 14. Kuti mweya waMwari wakabviswa naSauro naMwari paari. Wareswa uko. Wamukira Mwari simba. No, kumukira Mwari simba ndio zvivi. Mukaverenga 1 Samuel chapter 15 pavhesi ya 22. Inotiyo iwe wamukira Mwari simba. Now, kumukira Mwari simba kwakafanana nekuuka n'anga muroyi. Unotorova hakata. Unotogata bere. Unototsumwera so uchiparidzirwa shoko oshaya kuti ungatsumwera iwe reshuwa richiparidza shoko. Wavata wakagata bere. Chirega uone kana painda mapono pa TV. Ziso robuda kudai kuita mwenje kuita mpumpuru. Unozvenga zvivi here. Unohla Mwari here. Une zvimwe zvinhu zvaunogona kuti waverengegwa shoko raMwari unogona kutochinja your own direction kuti nhasi vandiudza shoko ndibetserei Mwari. Unohla Mwari here iwe kuti pfungwa dzako dzizere vumhizha husina nebasa rose. Now, Mwari kana vachiuya kuzokuparidzira vari kuda kukuparidzira kuti iwe utendeuke. Nekuti ukawa kuna Johani anotaura mashoko akasimba pamusoro pesimba raakapa kwatiriso. Kuti kana iye auya achauya agodzivisa nyika pamusoro pezvivi, pamusoro pekururama nepamusoro pekutongwa. Now iyo John chapter 16 pavhesi ya 8. Ndichikuudzai kuna Johani wokutanga chapter 3 pavhesi ya 3 kuti imi wamene kana uine tarisiro yekuzvichenesa iwe uchacheneswa nekuti iye wakachena. Pavhesi ya 4. Now, kudarika murawo ndo zivi nekuti zivi ndo kudarika murawo. Murawo chi ndo shoko ratiri kuparidzira kuti iwe uregamuchire uvewe naro. Now, tichitaura pamusoro peizvi nandichikupai muenzaniso wevarume vakafamba naMwari vakadzenga zvivi. Ndichikupai muenzaniso waJosefa. Mukaverenga tsamba yaJosefa chapter 37 pamusoro pezvisote arota zvisote. Madzikoma ake vakapinda munduru inovava. Na kupinda munduru inovava ndikupi mukaenda kuna mabasa aapostoli chapter 8 pavhesi ya 22. Murume anonzi Simeon pavhesi ya 9 wakanga achita zvishamiso kuvana veSamaria muIsraeri. Achiita un'anga hwake. Wandiri kuudzai kuti kana wamukira Mwari wavan'anga vanhu vakashamisika zvikuru vakati uyu munhu isimba guru raMwari. Now, vana Filipi vachiuya vachizoparidza iye ndokutanga kuona kuti simba raMwari riri pavari apa. Ndotodawo simba iri. Vana Filipi ndipo vanodana vamwe vanhu vazhinji vakati indai munotitorerawo varanda ava vana Petros vauye vazoparidza bhuku iyi kuti vanhu vatendeuke. Vana Petros vakauya, but vana Petros vachiuya vakauya vachiparidza vhangeri ndokutanga kuisa mavoko avo pamusoro pevanhu vanga vasingazivi Mwari. Mweya Mutsvene ndopo wakatanga kuenda pamusoro pavo. Murume uyu anonzi Simeoni n'anga muvuki ndopo akati kwavari chiritengeseraiwo simba iroro. Pavhesi ya 22 yamabasa aapostoli chapter 8 vakati sunungurwa mukusarurama kwako nekuti taona kuti wapinda musimba risina kunaka, wapinda munduri inovava iwe. Tendeuka.
zvivi zvako iwo zviregeregwe nekuti zvawaita izvi zvakaipa. No, akazoshandura, akatendeuka, akamira pana Mwari, akahla Mwari, akagona kutendeuka semaparidziro andiri kuita kuti utendeuke. Murume anonzi Josefa anzi iwewe uri mudyi wenhaka naMwari, vachimurotesa hope, achitoudza madzikoma ake vakatsamwa sevanyimwa sadza, nekuti pindai mudzimba izvozvi, vanhu vekumusha isi izvozvi tikaita tsika yekuti tiri kudya sadza vekumusha, tikasati uya tidle sadza, ndinobuda guhu rekuti vaya vane tsika yakaipa yekuti kana ukapinda mumba mavo havapi munhu sadza. Izvo mutemo kana kuno kuIngland, kana ukatenga chikafu chako unotodla wakanyarara chero munhu achihwisa urombo, nekuti havazivi kuti kana munhu akadla akahwisa urombo anofanira kupuwa. Ndezvenyu zvekumusha zvokuti munofanira kupuwa chikafu kana munhu akapinda mumba unongodla wakanyarara. No, tiri kuparidza pamusoro pei? Tiri kuparidza pamusoro pezvivi kuti murume anonzi Josefa uyu azorangarigwa naMwari, Mwari vazova naye. Now, wakatonzvenga zvivi mukadzi waPotifa kubva patsamba yaGenesis chapter 39 kubva pavhesi ya 7. Mukadzi waPotifa kuti ndoda kuti uvate neniwe, pinda mandiri, ininiwo ndiitewo mukadzi wako. Josefa akati handibati svina iyoyeni, handiiti nekuti ndine matsamba andakaverenga kumusoroko akapuhwa nababa vangu vanonzi Mozisi, handigoni kutevera. Na Mozisi anga asati auya zvake ipa panguva iri kuti Mozisi akazouya kumashure kwaJosefa, asi ndine matsamba andakapuhwa kumusoroko pamusoro pababa vangu vanonzi Adam naEva, vanonzi Noah. No, Noah anga akaverengawo tsamba yaNoah kunana Noah chapter 6 pavhesi ya 5 kuti Mwari vakatsamwa kwazvo nezvivi zvakanga zvava pakati pevanhu, vanove vanhu nenyaya yekuti vanga votevera zvakaipa. Mwari vakagumbuka vakati hatichengeti mhongwe, handichengeti vanhu vanoita zvakaipa kudai. Vakati rudzi gosogo nemhuka nezvose zvinokambera ndichaparadza. Vakazviparadza zvose kupera kuti chai. No, sevaparadzira avachaita iwe nekuuya kwavo vachiuya kuzotora vatsvene vavo, nekuti kana uchiva wachiti nezuva iro ndichava ndizvesa rutsoka rwangu pamusoro pegomo reMorivhi, muprofita Zakaria chapter 14 pavhesi ya 6 kubva pavhesi ya 4. Zuva richavora, mwedzi uchavora. No, muchavanda mugosha yapoko, muchamanya mugosha yapoko vanda mai, kana nimimba munini, kana ndiwe mwana. Nekungwara kwako nhema ungwari mapfundo hwako husina nebasa rosehwo. Kuti chitokuparidzira iwe unoda kutenda nhema, unoda kutenda kumasvikiro, kun'anga, kuvavuki, kuvaroyi. Na uchiwa 1 Samuel chapter 15 yandiri kuti hatisi kubuda mutima tiri pamusoro pechivi, chii chinonzi chivi. Uye takuudza kuti chivi kudarika mutemo 1 John chapter 3 pavhesi ya 4. Handipofi ndakarasika zvachose mharidzo nekuti iye wakandituma anoziva pandofanira kufamba napo. Uye ndichikuudzai, uye tikuverenga musoro weshoko nhunganyaya kubva kuna John chapter 8 kubva pavhesi ya 1 tata pavhesi ya 6. Pamwe kuchinzi Jesu akaenda kugomo reMorivhi, mangwanani akadzokazve kutemberi, vanhu vose vakauya kwaari, akagara pasi akatanga kuvadzidzisa. Vanyori nevaFarisi vakauya kwaari nomukadzi akanga abatwa achifeva, vakamuisa pakati pavo, vakati kwaari, mudzidzisi, mukadzi uyu wabatwa achifeva. Ipapo amene kuna kuti tambata in act. Saka tikudzidzisa kuti iwewe mutemo ukamutevera une ropafadzo, but unogona kuropafadzwa chero wakatadza, Mwari vachakurangarira. Vanokupa rangaridzo yakanaka. Ndosaka uchiwa mabasa apostori chapter 17 pavhesi ya 30. Hatikavhuri ndima dzose, ndichakukoterai. Mwari wakaregerera hake nguva dzekusaziva, asi anorayira vanhu vose pasi rose kuti vatendeuke. Na kutendeuka ndio kutiza kana kuti ndio kubviswa muzvivi. Wadana Jesu Kristu semuponesi wako kuti uyai mundidzikinure. Vanouya Mwari voti go sin no more. Uchawatsamba iyoyo. Now, ndichikuudzai pamusoro paJosefa, ndichikuudzai pamusoro pemurume anonzi Sauro. 1 Samuel chapter 15 pavhesi ya 22. Iwe wamukira Jehovha Mwari simba. Zvirokwazvo kumukira Mwari simba kwakofana nemwoyo kuka. Uye kusindimara mwoyo, nekusindimara mwoyo kwakaita vazhinji venyu kudai so, kwakofana nekunamata zvifananidzo kana matafuri. Hamunamati Mwari imi kana mwoyo yenyu yakaoma, nekuti mwoyo yenyu mukukutu. Ukawa Ezekiel akitaura kuna Ezekiel chapter 3 pavhesi ya 9 kuti mwoyo yavo mukukutu, imba inondimukira simba. Munomukira Mwari simba so.
uchitoparidzirwa sowototi hai ndozvigonawo. Ko takambodi kupohwawo yako hwani yawakaparidza tikaibata tikaisheta tikagona kuenda panyasha dzaMwari pachigaro chemutsa. Unongova munhu uri controversy, so haudi kuti uwisise shoko raMwari. Chaunodaiwo kungoshandura kuti iwo unoziva iwo usingazivi. Now vazhinji muri wana Professor Kitsa, Jack of all trades, master of nine. Munoziva zvose asi chamuziva hapana. Zvose munongokambira mai, munongokambira baba, unongokambira muzukuru, sekuru, mpuya, vatete. Nekuti vamwe muda kutokudziwa. Nyamba kudenga uko hakuna kukudza uko. Kana uchiwa kuti mutumwa Michael, mutumwa mukuru wakarwa hondo huru kuna zvakazarwa chapter 12 pandima ya 7. Akarwa naDiablos, iye Satan munyengeri. Now, Diablos akasawana nzvimbo yake kudenga, akakundwa nevatumwa vake. Akakandwa pano pasi. Now, shoko raMwari chiti, farai muriko muri kudenga munogarako, asi mune nhamo iminyika negungwa. Nekuti mweya wakaipo wakandwa pano pasi, akatsamwa kwazvo. Nekuti anoziva kuti nguva yake ipfupi asingazivi ndiwe. Unongoramba uri muzviviso. Now, mai ava uisiwa ava vakanga vari muzvivi. Vachiwisiwa pana Mwari, vadzidzisi manje voti ndo zvatabata vachiita. Chiitongai ndimi vana makwise. Itongei baba. Vakati it's all right. Umuunzei yenyu chiwai manje Jesu vachipindira. Pavhesi ya 6 ande mai. Pavhesi ya 5. Pavhesi ya 5. Mama verenga pavhesi ya 4 kuti vakati kwaari mudzidzisi mukadzi uyu wabatwa achifeva. Ipapo pamene kurwa kuti tambata red handed ndimoda kukuisa vanhu ka. Kamukabata vanhu vachita zvakaipa kwa atatomubata achita. Handine zvawakabata izvozvo. Kana wanga uchihura handine hure rako. Hino vamwe venyu muchasesedzewa naMwari. Ndosaka ndakuparidzai kuna Daniel chapter 12 pavhesi ya 2 kuti vese varere muguruva vachamutswa, vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe vachamukira kumhudzwa nokusekwa. Na kana wanga uri basa uchiita basa rekudzingasa nemvana nemahure, na uri baba uchifamba uchisa makodhomu mumasokisi, uchisa maruma sokisi, uchibira mai masokisi sebenzi, uchindohura nemahure uchindogocha uko. Now uchangomuka paunomuka uchifunza kuti hure rangu ripi nekondomu rangu ririchiwa, tichizviona sezvakaitika zuro, iwe uchizviona ende haugoni futi kuramba nokuti ichikuona. Kudenga kune CCTV uko iri kutarisa iwe neni maitire edu. Kana ngarira muzukuru wangu ari kuona anonzi Mwidzo Machacha, tichikura chaiko chaiko, munhu mukuru wainizera nangu nenuyu, tichikura chaiko tichidzidza ndaigona chikoro ina nokubudza. I was very intelligent, very intelligent zvakanyanyisa. Ndosaka muchiwa Mwari vakandizodza very intelligent. Saida ndikati namba 2 ndaitotambudzika, mubvunzei anoziva. Ndakandopoisa bhilo chaicho pasi, akagara kumagadzike kambaya akapinda pasi apa, iye Mwidzo Machacha muzukuru wangu. No, kwakuri kuita zvakaipa ikoko. Sekuru mandibaya ndotoseka. Akaita mazuva ari kupoko kusvika mai vamusina bhilo kusvika yabuda spenzera yanga yatsemuka kuenda kumusoro, nekuti uchenjeri hwahwo huri pasi kuti wakaipa wanga asingadi kuti simba iri ibude, asi simba ndorobuda manje rakuparidziwa. Ndosaka ndichikuudzai kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 11 kuti vamwe venyu tanga takadero, asi takadamwa tikashambidzwa neropa regwayana, tikacheneswa. Ndosaka tichipupura shoko raMwari rakanaka kudai. Hino munofungidza kuti tichikuparidzai shoko raMwari muchishona vamwe tiri muno muEngland, muno muBritain chaimo chaimo. Ikaona anongoyambuka akangoenda paBotswana chete kana kuti pa South Africa, akiri haachatogoni. Kamudhimule yamaswira akadika alizvere bishamna haachatogoni nekutaura shona chaichai rikeleni nemisiyele ikadebanisha. Zvino hatina kushata kutaura chitswana, isi tinochitaurawo, but zvacho zvokuti wabva wachinja nekuti wada kufadza uwepo hwako nenyama yako, wotochinja nekuchinja nekusada Mwari, hauchadi Mwari. Vamwenyu mainamata Mwari chaizvo muri munhamo, pamakangopuwa pfuma hamuchadi. Vamwenyu nyaya yekuti wapuwa upenyu, wapuwa basa rakanaka, ndopawotsvaga mahure manje, ndopawoti that's all right, mahure gawi. Na shoko rikarikasa kubata wotoziva kuti pane dambudziko newe. Kana uri muzvivi, uye chero usiri muzvivi unofana kuronda kufamba kwako. Ukawa 1 Peter chapter 3 pandima ya 10 shoko raMwari rinotaura chiti kana aripo uyo
saka zvakanaka pamberi paMwari, achiverenga mazuva ake akanaka pamberi paMwari. Ngava anochengetedza muromo wake kuti usataura zvakaipa, kana kuti rurimi rwake kusapupura zvinonyangadza, zvinonyengera. Vamwe munozvinyengera so, mugononyengerwa ugotodza hati hakunoura here. Unongoti wawati ungava murume here ugoshayiwa kana girlfriend uri benziwe. Naimi mai mukaita upenyu hwokuti mukashayiwa boyfriend, mongoitawo boyfriend kuti muone kuti zvekushe zvakamira sei. Motoudzwa kuti hamungaramba muchidya nerepu here, madii kumboravira kavichi, madii kumboravira vokofo kana chomoria, madii kumbodlawo kana mungangodla nechicken nguva dzose, mbodlai kana hochi. Kureva kuti kana wambohura ukangogaramba uchikororama nemurume uyu ko kana asingazipi, ndotsvaga umwe anogona kuita zvakanaka, moenda maipa, ndo pambobakwa manje redhendeti mowiswa pamberi paJesu. Now yanga iri nguva yaJesu. Hino kana mukawisiwa wonyadzisiwa wamudziwa, na wanga uri mai vesangano, uchiti wo unomira uchipupura fangeri raMwari dziri nhema. Ndosaka uchiwa vaRoma chapter 2 pavhesi ya 22 to 23, zita raMwari rinomudzwa pakati pevahedheni nekuda kwenyu. Zvikuru sei munoti munonamata muchireva nhema. Tinoda Mwari, izvo inhema. Munohura haikona kutaura, munoba haikona zvokutaura, mabasa omo ukangoona kana ingava bhilo kana wanunga yava yako wapuhwa nani. Kaenda kuOxford Dictionary kuti taking someone's device or anything's possession without his or her permission is defined as stealing. Kutora chinhu chani nani chemwene wacho iwe usina kupuhwa. Now zvinonzi kuba. Shoko raMwari rakanzi usaba, iwe unoba. Uri mai huru chaiyo. Zvivi unosema zvivi here, unonzvenga zviviwe. Takaiparidza nyaya yekunzvenga zvivi, takangoparidza iri 1 sermon, asi apa tabata iri vhiki yose. Chii chodzi chivi? Kuti muwisise, nokuti hazvichinji kuti kurarama kwako iwo figuratively kugozosiyaniswa nemararamiro akaita nguva yaNoa. Ukawa Mwari vachiti nyika yakanga yaora nguva yaNoa kuna Genesis chapter 6, nyika yakanga yaora. Mwari vakatsamwa kwazvo pamusoro pevana vanhu, vaona kuti nyika yaora semaorero avaita, uchitsvikimidza chiuno so nekutoisa muromo mumhino sedacha, totokuudza shoko so wotsamwa na utsamwira vamwe, uye farira zvimwe dhibha rimwiwi. Safarisa zvinani basa rose. Vhangeri iri moto, ndosaka ndakakuudzai kuna Luka chapter 12 pavhesi ya 49. Ndakauya kuzokanda moto pano panyika. Zvino ndodewa tobatidzwa hawo. Now, ndinopapanidzwa kwanisa papatidza nago. Asi ndinomanikidzwa sei kusika zvichiitika. Mufunga kuti Mwari vaita, vari Mwari vaita kuti ndinomanikidzwa sei kusika zvichiitika. Mufunga kuti ndakauya kuzopa rugarere pano panyika pavhesi ya 52. Ndoti kwamuri kwete, asi kuzopesanisa. Kubva zvino vashanu veimba imwe chete vachapesana. 3 pavaviri nevaviri pavatatu. Now, yozokuudzai kuti baba nemudhara, mudhara namwana wavo, mai nemuchemberi nemwana, muchemberi nemwana wavo, mwana nemuchemberi, mwana asikana, ichidzika murora. Now, semukadzi wangu wonetsana namai vangu, ndodasa ndofanira kuti mai vangu ini vakanga vachitya Mwari, mai vangu vanogara vachitya Mwari, uye mai vangu ndovakadzidzisa kuti wadamwa mwana wangu naMwari, itya Mwari, nekuti kutya Mwari ndo mavambeziwa. Bvunzai muzukuru wangu ari kuti ameni apostoli midzo machacha anondiziva zvakanakanaka. Uye uchenjeri hwatisi kuparidza nekuda kuti takaenda kuchikoro. Vamwe vedu hatina kumboda mwotinde kutodzidza kuchikoro izvo. Kwete. Paul anotaura kuti hatina kumbodzidza mumisha hwokuparidza shoko raMwari. Asi ndakafemerwa naiye wandakasangana naye ndiri pakati pekundoparadza vanhu vaMwari kuDhamascus. Ndikadamwa naMwari. Ndiwo madanigwa andakaitwa ini. Nyewe unogona kudama iko zvino ugototiza zvivi. No, mukawa Mwari vachiti nyika yakanga yaora nguva yaNoa. Genesis chapter 6 pavhesi ya 5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru kwazvo panyika, nendangariro dzokufunga kwavo kwese dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose, semafungira aunoita so nguva yose. Ngofunga ngoti kana ndasvika kumba pandofanira kusvika ndichinoviga foni ndepapo, uye kana ndochaja inofanira kudzimwa. Kana pangopinda meseji yapinda wotouruka sedacha, kana sechimviyo chiya chatsikwa chohla kutushugwa mvura yakazara mudumbu. Ushaya kuti injerere uchiwa kuti kudarika murowo kutozivi. Na ukana iwo wakaenda uchitoti kumukadzi wako, vaEfeso chapter 5 pavhesi ya 2,
imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Nemi varume idai vakadzi venyu sekristu zvaakada sangano yake. Zvino iwewo kana iwe uchiti iwe unoda mukadzi wako uko unoringaringa, uko unoda mahure, uko mukadzi unomuda, haumudi iwe nhema dzako, uri nhubu, haudi mukadzi wako iwe. Uye ini varume vanohura ndovavenga. Now takuda kuyambuka Jordan River, takuda kuenda kudenga. Vanowa vanhu hatidi kutamba nevhangeri. Vhangeri hatidi kutamba naro. Vamwe vanobuda mumatv vachiita zvinori basa rose pamasocial media apa vachitukana vachiita se muri vanhu vaMwari here munokura muchitukana nevanhu imi. Vamwe muri vanhu vaMwari here munokura muchiitisana nharo dzisina nebasa rose. Ino bhuku yangu achiti ndinovenga gakava. Handidi gakava, anani wegakava haamo mandiri. Chirega uone manje pasocial media kuwisana kwa vanenge vachiswa pamama social zimu celebrity chinyi kwabam togoma kwabam zvisina nebasa rose zvose. Ukazodai changu chako nechangu chikazodai nemombe yako ikazodai nezvezasi zvisina nebasa rose zvamai nezvababa nezva muchitukana so neugwere tachitomuona kwabam achituka mai vanogwara vari kumushoko. Vanotodawo nyasha yavo vaviri vacho ivavo. Tinozvirevera kuti usapinda munduri inovava. Mabasa aPostoli chapter 8 pavhesi 22 ndaona kuti wapinda musakarurama. Now kumbira kuna Mwari kuti uregerwe nokuti mutangaro wako waipa ndo waunowa. Genesis chapter 6 kubva pavhesi ya6 kuzi zvino Jehovha pavhesi ya5 kuti zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavana vanhu kwakakuri kukuru kwazvo panyika nendangariro dzavo dzokufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha woti Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita munhu. Pavhesi ya6 wakatozvidemba sokuti ndakasikireko iro zingizi rokuti ukariputsira dendere ukangoputsa para vakarova sokumusha vakakura kumusha hamusareva nhema vazhinji moriziva zingizi rinovaka zimbuzvambuzva riya zimbuzvambuzva rinovaka mavhu ukaputsa ukangoisa 1 minute ratoita matera ratuta futi ranotora matera ava yarasvipira ravaka imba yaro. Takutendeusa nhasi mangwana unorapa kudzokera muzvivise benzi. Mwari ndomuda asi kunoringaringa. Uku unoda Mwari apa unoda mvana. Uku unoda Mwari apa unoda mahure. Uku unoda Mwari uku unoda zvikomba. Uri mai vakabvisigwa pfuma chai. Uku unoda Mwari apa unoda na murume wako nezita. Hazvina kushata kuda nemazita senyika dzatiri dzinedzi but pane pamwe paunotadzirwa kukudza kwete kumudza murume wako so. Vangu venyu Mwari vakati kusekai kare hamuchagoni kana kugona kukudza vakadzi venyu kana varume venyu. Ukaenda kuna 1 Peter chapter 3 pandima ya 4, 5 na 6 inonakidza ndima iyoyo pamusoro pedzidziso Mwari yavaipa kuvanhu vevanhu pane zvavaifana kutevera zvavaifana kuti vave vanomira pazviri vachitevera nyasha dzaMwari dzekururama muna Mwari kwete muvanhu. Nokuti vhangeri hatisi kuriparidza kuti ude isu toda kuti ude Mwari vakushandure. Uye kana Mwari vakushandura iwewo wozonzi naMwari warangarigwa iwe. Wava munhu waruramiswa naMwari uye wava muchiedza chaMwari. Hapachisina chimwe chinhu chichauya chichikurwisa, hapachisina umwe munhu angauya achibvisa sungano yakaiswa pauri iwe naMwari. Can you say amen? Amen, Apostle. Now ukaverenga tsamba yaPeter wokutanga chapter 3 pavhesi ya 4 asi ngakuve nemunhu. Verengai maitsamba iyo ndoda kuti muikoti 1 Peter chapter 3 pavhesi ya 4 musavhara ipapo pamamawo pana Johani ipapo 1 Peter chapter 3 pavhesi ya 4 asi ngakuve nemunhu muiwetsamba iyo ndachida kuti mukofamba ndafunga mama wapo mai. Haleluya. So nyaya tiri kuporedza nezvade kuti muhwisise kuti anokudai uyu wakakuda naye akakurangarirai. Mukadzi wachiudziwa uyu pamberi pevarume pamberi pevadzidzisi naJesu vanga vaida kumupomera mhosva. Verengai mai mavapo here mudikani 1 Peter chapter 3 pavhesi ya 4. 1 Peter 3 pavhesi ya 4 hongu musoro shoko uripo vakadzi navarume doa pavhesi 4 asi ngakuve nemunhu wakavanzika kwemwoyo wakashonga zvisingavori zvomweya munyoro wasviwa wakanyarara unokosha zvikuru pamberi paMwari. Wakanyarara unokosha zvikuru pamberi paMwari. Zvino vamwe miromo yenyu kudai modziri muchiwaya kuchiputika hauchina kana zororo. Murume hawani zororo newe mukadziso. Wakapinda munduri inovava uri muzivi zvimwe zvokuti haachagoni kana kuti azive kuti uri mai here kana kuti unongowo imwe nhubuwo zvayo yakangosanganiswa ikaunzwa pamberi pedu. Murume woshayiwa zororo so nekutaura kwako.
haachagoni kana munhu kuti agone kunyarara so. Murume woshayiwa zororo otozouya late usiku. Vamwe vakadzi ndimi munokodzera kuti varume vatadzire Mwari, vatsvage vamwe vakadzi kushoko. Nenyaya yekuti miromo yenyu imi hamuna zororo, hamuna kupfaiwa naMwari. Pfaviswai miromo yenyu, dzokorai ndima iyo mai. Verse 4. Asi ngakuve nemunhu wakavanzika womwoyo, wakashonga zvisingaori zvomweya munyoro, ozviwisa wakanyarara, unokosha zvikuru pamberi paMwari. Wazviwisa manje nemhaka yei? Verse 5. Nemhaka yei? Nokuti saizvozvowo kare vakadzi vatsvene vaitarira kuna Mwari, vakazvishongedza, vachizvisa pasi pavarume vavo. Unozwisisa? Kare vakadzi vaizvisa pasi paMwari, vachizvishongedza nemashoko ekururamisa mweya wavo muna Mwari. VaEfeso chapter 5, vakadzi zvisei pasi pevarume venyu chaivo. Iye zvivi ndatizwa nemurume, varume vanonetsa, varume imwa. Zvino kana iri imwa, iwo uri imwa hadzi, nekuti wakasanganawo nemwa. Bhuku yangu yotsanangura kuna 1 Corinthians chapter 6 verse 16. Hamuzivi here kuti wasanganiswa nemhombwe navamhombwewo. Saka iwo zvawakawanikwa nemwa ichihukura ukaitora iwoti kwa imwa, iwo uri imwa hadzi. Iwo Mwari vaitaura kuna Genesis chapter 1 verse 26 kuti ndakasika munhu nemufananidzo wangu, kuti andide vakasika mukadzi nemurume, vakamupa simba yaita dominion pazvinhu zvose zviri pano panyika, zvinokambaira zviri mumvura nehove. Mwari vachinozvisika kana shaki chaiyo yaifanira kutiza ichikuona iwe, but nenyaya yekuti pane wakatadza. Hamuzivi vazhinji venyu kuti misodzi yedu ihanya nekuda kwamaivha vakakona kuzvibata, vakatengesa. Mukaona kuna Genesis chapter 3 verse 6, vakaona kuti 1 zvakanaka kudliwa, unozviona zvakanaka kudliwa, 2 zvichingwadza pfungwa. Sempa Jesu unofunga kuti kungwadza izvo kupenga, kungwara izvo kuzharangandika. Unoseka nema uchiseka chaichaira anokwesa manga anoseka nekuda kwokuti akadhakwa nembanje, kuseka iye zvivi. Jesu achiti enda usatadzazve. Uchiwa kuti saizvozvo sampenga ichiverengwa namai, saizvozvowo pavhesi ya 5, nekuti saizvozvowo kare vakadzi vatsvene vaitarira kuna Mwari, vakazvishongedza vachizviisa pasi pavarume vavo. Chiwa kuti sarai dini pavhesi ya 6 mai, ndoida kuti mai yoyo verengai mai. Pavhesi 6. Sasara waiteerera Abrahama achimuidza Ishe. Ime vamwe ndopaona iwe Defi takazara vanhu so, iye Defi woti ini ndichinda kumwe kwandonzi dedhi. Naiwewe rupeni hando zvasingadi, unongenda sedununiwo pakazara vanhu, inda uchita sebenziwe. Okwehwa murume bhurukwa pakazara vanhu nebhanda achizvuzvurudziwa so. Otoshayawo mufaro so pakati pevamwe varume, otosekwa nevamwe varume kuti makadlisiwa baba. Izvo murume uyu anonzvenga zvivi, anoziva kuti Kristu zvaakada sangano rangu indofanira kudawo mukadzi wangu. Saka Kristu zvaakada sangano rangu. VaEfeso chapter 5 verse 25. What can you say? Amen. Amen, Apostle. Nyewewo wakagara mumba imomo nzvenga zvivi. Kunzvenga zvivi kudini? Kuchengeta murayiro waMwari. Sasarawo achidana kuna Abrahama achiti shewo, kana muchimuitira zvakanaka. Ichiwa vhesi iyoyo achiti shewo Sasara waiteerera Abrahama kwazvo. Indai mai pavhesi 6 verengai chimusikai. Sasara waiteerera Abrahama achimuidza Ishe. Mava vana vake zvino kana muchita zvakanaka. Zvino kana usingadi zvakanaka uri mwana waAbrahama iwe. Ndosaka Jesu vaituka kuti hamusi vana vaAbrahama imi. Unonyepa vazhinji venyu muchitoda Mwari hamudi Mwari muri mapenzi imi. Sasara waiteerera Abrahama achimuita Ishe. Saizvozvo kana mukateerera mashoko akanaka, mukatiza zvivi, zvakanaka ndokuvapiwa, zvakaipa ndozvivi. Yanga iri issue now ye married couples. Maita kugarisana manje kuti imi garai apo. Kana uri mai vakambozvara une vana, hazvina basa romubereki, gara pasi. Tachikudzidzisa manje. Nokuti Matthew chapter 28 verse 20. Vadzidzisei kutevera zvose zvandakakurayirai. Tarirai ndinemi kusvika kumagumo. Vanga vasingatambi. Anesu nokuti mweya mutsvene uri matiri. Ukawa kuna John chapter 14 verse 14. Kumbirai chipi nechipi kwandiri, musarangu ndichakupai. Pavhesi 15
ndichanamata kuna baba vangu vari kumusoro kudenga kuti vakutumirei mweya munyaradzi. Pavhesi ya 16 na 17, iye mweya wezvokwadi, mweya wandicatumirwa achakupuhai kubva kudenga. Nyika haigoni kumugamuchira nekuti nyika haimuzivi, uye nyika haigoni kumuona nekuti haina kana kumbomurangarira kana kumbopuhwa kwairi. Asi imi anokuzivai, anogara mamuri, nemi achava nemi nekusingaperi. Why can't you say amen? Amen. Varoma chapter 8 pavhesi ya 15, Mwari havana kukupai mweya wohuranda, asi mweya wokuti mudane kwavari muchiti Abba Father. Baba vedu chaivo chaivo, Abba kureva kuti ndo baba vamwe, hakuna vamwe baba kushe kwavo, ivo baba, Abba Father. Pavhesi ya 16, mweya wamene unopupurira nemweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Saka unopupurira nemweya upiwo kana uchita zvakaipa? Kana mweya wako iwewe uchifanira kupupurira nemweya waMwari kuti uri mwana waMwari. Kureva kuti unopupurira nemahure kuti iwo uri hure, unopupurira nevaroi kuti iwo uri hure. 1 Samuel chapter 15 pavhesi ya 22, hamuzivi here kuti mwoyo wokumukira Mwari simba wakangofanana nemweya wokuvuka? Unorova hakata iwe, unoroya iwe, unoposa, unokata zviposo pane vamwe iwe, uri ng'anga. Now ng'anga tevapi? Ukaenda kuna Isaiah chapter 8 pavhesi ya 19, kana vakati kwamuri indai munobvunzira kumasvikiro, kuvavuki, ng'anga vanorira nekuita zevezeve, vanoti resign, Gabriel mambo makanaka, turn for the ark, vachitoreva nechirungu chenhema. Now ndozotaura shoko raMwari kwete ini. Ko vanhu vangu havagoni kubvunzira kuna Mwari wavo here? Ko vangabvunzira kune vakafa pamusoro pevapenyu here? Kureva kuti kana vachitobvunzira kune anorira neanozevezera, uchirohwa chifuva ichi, uchirohwa uchiti ndoda kuti uve muturukiri. Hatakumbowa pakambodzi Jesu wakaturikira isu, kunzi Petro akanzouya pano unditurukire. Chero paakaonekwa achihwinya ari pa the mountain of transfiguration, achihwinya nguvo dzake dzichipenya, chiso chake ichi chichihwinya, vakakona kumushandura. Akawa Petro otaura naye Jesu akanzi na Petro, naishe madita kuvaikirai aitari, nekuti tinoona kuti zviro kwazvo kurudyi kuna Mozisi, kuruboshwe kuna Elijah. Akati musaenda kundotaura zvamaona izvi, ngazvive kwamuri, nekuti kuhwinya kwomwanakomana womunhu kwava kusvika. Kureva kuti kwanguva kusvika kuti azadzise kuuya kuzokufira iwe neni. Wakati kududumba mako izvozvo. Vanorevera izvozvo. Tinorevera kuti muparidzigwe vhangeri, muinde kudenga. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamusati mambo wamashoko anozipa kudai. Saka iye Sara achidana kuna baba kuna Abrahamu achiti, shewo mava vana vake, zvino kana muchiita zvakanaka musingatyiswi nechinhu chipi nechipi chinokuvhundusai. Haleluya. Chindai kuna Johani tipedzise mai tichipedzisa ndimai. Haleluya. Nekuti ngoma kana yoparuka yoda kubvaruka, kana mowa shoko rozipa kudai moziva kuti tava kuda kupedzisa, nekuti hatinga kuparidzisa zuva rosezvo. Ndosaka achiti part 1, part 2, part 3, part 4. Teverai. Katevera techikubudzai ndima dzamofanira kuverenga, muchihwawo shoko rinonakidza rinokuisai kudenga, kwete kuteve, kwete kung'anga, kwete kuvavuki, kwete kumasvikiro, kwete kumandlozi, asi kuna Mwari mudzikinuri, mpumbu chena, bukira nyoro rakamera kumbenjezi rwerwizi, iye wokutanga nekupedzisira, gota muchinda werugare, iye wakapuwa kwatiri, akadzi mweya wenjere, mweya wemano, nemweya wesimba, nemweya wokugona, nemweya wokuhla Mwari uchava pari. Isaiah chapter 11 pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 2. Why can't we say amen? Amen, apostle. Hallelujah, hallelujah. Munofunga kuti kana Mwari vachiuya vachikuparidzirai vhangeri kudai so, muchiita fanike munotorarama zvenyu kamukararamiro kamunotoda. Munofungidza kuti Mwari havana nyasha here kuvanhu vakararama kare uko? Vangadai vakatopa upenyu kare kuvanhu vakare. Ndosaka muchiwa chiti Mwari avona kuti nyika yavora, avona kuti mutangariro Jehovha wakanga aona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kukuru kwazvo panyika. Semaipira makaita kudai nendangariro dzavo dzokufunga kwavo mwoyo yavo dzakanga dzakaipa nguva dzose. Semaipira wakaita kudai. Jehovha akazvidemba pavhesi ya 6. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuti ndakasikireiko munhu panyika, akava neshungu pamwoyo wake. Ukaona Mwari woita shungu nekuda kwokuti udi kutendeuka, une nyaya yako iwe. Ukaona uchitsamwa zviya, vhangeri ichiparidziwa, une nyaya yako iwe, nenyaya yako, nenyaya dzako.
notsamwe wovanda kuseri kwenewspaper manje wovunza kuti makwera sei baba wadzoka kubva kubasa wodzova womba seshumba manje nenyaya dzako iwe nenyaya dzako kana uri munhu anotya Mwari uchinzvenga zvivi haumboderiwe ande mai chinzikai mai ande John 8 hey verse 5 good zvino Mozisi vakatirayira pamurayiro ndozvavanga votaura manje vafarisi vakati kwaari pavhesi 4 vakati kwaari mudzidzisi mukadzi uyu wabatwa achifeva ipapo amene kureva kuti vakamubata in act chiwa pavhesi 5 zvino Mozisi akati chiwa votomukotera iwa zvino Mozisi wakatirayira pamurayiro kuti vakadzi vakadaro vatakwe namabwe dowa zvino imi munoti kudiniko wotovhunza Mwari vaida kumuedza chiwa pavhesi 6 vakareva izvozvo vachimuidza ande pavhesi 6 hey vakareva izvozvo vachimuidza kuti chinyi vaone chavangamupomera nacho mhosva unofunga kuti ungauya uchipomera Mwari mhosva iwowe 2 minutes iwo Mwari vachiti iwo 1000 years is just a day to me. A day to me is 1000 years. Iwe maseconds iwe. Chii chaungaita kuna Mwari iwe? Vari Mwari vachitovhunziwa. Unotoda kutobingisa Mwari iwe. Kutopinza Mwari dare. Uchitokota mavhesi asiriwo kuti Mwari anobatsira nozvibatsira yakanyogwa kupi vhesi iwe. Ndio zvinotaura vanhu. Vapi vaunoziva? Iwo wanga uchida kuverenga uchiwa nichiparadza nichinamana chiti Mwari wakaregerera hake nguva dzekusaziva asi anorayira vanhu vose vose pasi rose rose kuti vatendeuke. Mabasa apostle chapter 17 pavhesi 30. Kana wanga usingazivi kuti mamwe mashoko wanotaura hana kunaka tiza. saJosefu wakatiza mukadzi waPotifa. Mukadzi waPotifa akabata nguvo Genesis chapter 39 kubva pavhesi 7. Vangonya mutizi zvivi mototi kana chatouya motozipigwa kuti maure ndandakamamirira ngaawe. Ndandakamirira chikomba gachiuye. Ndandakamirira kuona mukana wokuba nhasi ndichaba chete. Ndopo unaona mari yakakandiwa yakaita hipi woti ndeyako. Ndopo wobakwa manje wosungwa. Nyawo tozokuudza akatanga kushanyira isu kujere kuti vakati ndakakushamira muri jere ndakushanyira tinoshanyira vatinoziva kuti vakapomerwa mhosva yavasingazivi vakaropafadzwa vanopomerwa mhosva yavasingazivi nekuti vachanzi vana vaMwari. Inda kuna the Beatitudes kuna Matthew chapter 5 umaverengeiwo maBeatitudes unopomerwa mweya yavasingazivi nekuti uchanzi mwana waMwari. Newo kana uchipomerwa mhosva unopomerwa mhosva yako unoita nekuziva iwe. Mwari woti iwo anotadza nekuzivawo uchatongwa ende uchatongwa nemurayiro mukuru wakarurama nekuti iye anotonga nekururama neumbavha hwakohu neutsotsi hwakohu neunhubu hwakohu ucharohwa musoro bhangu uchahwatsiwa tsamwa ende kana watsamwa unofanira kutendeuka nokuti Mwari havatendeuki. Safunga kuti kana wagumbuka tichikupadzira kudai wotsamwa tsamwa kana watsamwa unofanira kutendeuka iwe. Numbers chapter 23 pavhesi 19 Mwari asiri munhu anganyeba kana mwanakomana munhu angatendeuka chaangareva akasaita chaangataura akasazadzisa zvaanoreva izvi anotozadzisa ende achauya kuzokutongai kana mukasabva muzvivi. Chiwa manje wotoita makwikwi naMwari kutoedza Mwari. Hamunofunga kuti kuchipisa kudai topfeka zvipi semuno muingireti kudai kuchipisa kudai vanotafanga vachafamba vakapfeka manta we kana kufamba pasina nguvo wotoona sikarudzi ichitobuda nevamwe vasingagoni kukura munda masavhana anenge akavora mamwe achinhuhwa futi ziya nekumuchaza nekuperi hatidi kutaura zvinonyadzisai. Ndoda kukuudzai kuti dzidzai pamuonde kana Mwari vakadzidzai pamuonde varivo Jesu variva dzidzai pane zvandaita vadzidzisei kutevera zvose zvandakakutaurai. Tarirai ndinemi kusvika kumagumo. Unogona kuteverera nesvina kudai so uchipfeka uye uchinzwa kuti miri wenyu itemberi yaMwari. Ani anotadza temberi yaMwari Mwari vachamutadzira nekuti temberi yaMwari itsvene ndimi iyo. Vakorinde vekutanga chapter 3 pavhesi 6 to vhesi 17. Saka munoshayiwa chiiko imi? Munofamba vanga makapfeka maandawe chaiwo nduwe chaiwo uchifamba wakapfeka nduwe kana kupfeka rinonjenjemera tichitoona kuti tarisai muone nekumagadziko kuti gadziro rake ringe riri zidema iro. Haunyari here iwe? Haunyari wakagara ipapo uri mai chaiwo? Haunyari? Hatetemukai mani vana vavanhu. Ezekiel chapter 33 pavhesi 11 ndinopika noupenyu hwangu ndizvo zvinotaura Jehovha handifari nerufu rwawasakarurama asi kuti asakarurama atendeuke muzvivi zvake. Tendeukai mungafireiko vana veimba yaIsraeri? Kuonekwa zvidza zvitsvuku here? Iyo nyama yakavora ndiyo inoikwa pazhapa nenhunzi kuti nhunzi dzidle yakanaka inoikwa maplastic bag ichitoonekwa tichiisa mumafiriji.
hamunyari nekudhirowa ndicha handidini handiri kuramba ndiparidza zvakawanda ndakuda kupedzisa uyai muchaibatai mangwana yemurume akati ndikandei dziva kana robvongodzwa muchaiwa mangwana iyi ndeye mukadzi wakaindiwa naye wafeva atichipedzisei mai chimuzikai vachida kumuedza vakareva izvozvo vachimuidza kuti vawane chavangamupomera mhosva nacho chiwa manje jesu asi jesu vakakotama akanyora pasi nomunwe izvo waitonyora zvivi zvavo zvose kuti iwe unonzi ani wakambopomba ukaba ukadai akakotama akatanga kunyora pasi nemumwe handei mai pavhesi 7 zvino ivo vakati vachiramba vachimubvunza akakotoroka akati kwavari kuda kuti vakasimudza musoro wake anyora pasi vachimubvunza kuti todini naimi tamubata iye ainyora pasi izvo waitonyora mazita now izvo tiri kuzvitaura nekuda kuti mweya muchena unotidudzira kuti zvakataurwa naMwari vatibetserewo kuti zvairevei panguva iyoyo kwai vakazvinyora papi ndo inonzi revelation kududzigwa zvekudenga zvanofanira kuti udzidzeiwe urangarigwe naMwari Mwari vakuite zvakanaka why can you say amen amen apostle vakanyora pasi ndokukotoroka ovhunziwa futi naimi todini naye tamubata achifeva pakati chaipo munta womurume wake uchidliwa kuti mumwe angaitopa umwe murume munta usiri wake todini tiudzei izvo vaimuedza saka achiedzewa so Mwari munofunga kuti havoni muidzei zvenyu muchihura semauriro amunoita muchidla nenyama yenguruve isingatendeki kuna Isaya kuti Mwari vachadzika nechamupupuri ngoro dzavo dzisafana nengoro dzemoto kuuya kuzoparadza vana vevanhu vakaona Jehovha vachava vazhinji Isaiah chapter 66 pavhesi ya 15 kubva pavhesi ya 17 vakaona Jehovha vachava vazhinji vanozvinatsa vachitevera vamwe kumunda vamwe vari pakati uchitoita tsika yekuti vamwe vaenda kumunda kuti hatozotevera uri mudhara uchidla dova usingadi kuti musana wangu ukotomuka ushereva nhema vachitevera vamwe kumunda vamwe vari pakati vachizvinatsa vachidla chinonyangadza kuzvinatsa kana kuti you purify yourself kwete kudana Mwari kuti vakupurify vakuchenese vachizvinatsa vachidla chinonyangadza nembeva nenguruve ivo vachaparadzwa naJehovha ndozotaura Jehovha kwete ini chiwa manje handei mai usina chivi pakati penyu asi Jesu akakotomuka akakotama akanyora pasi nomumwe handika akareva izvozvo achimuedza asi Jesu akakotamaka akanyora pasi nomumwe zvino ivo vakati vachiramba vachibvunza akakotoroka kuda kuti akasumuka sezvamoita kana muchishakura akati chii mai akati kwavari usina chivi pakati penyu ngaatange kukandabwe kwaari atange kumutaka bhuku yangu yotsanangura kuna vaRoma chapter 2 pavhesi ya 3 kuti iwe munhu unoita zvakadero uchiti vamwe vanhu vasazviita iwe uchizviita unofunga kuti uchatiza kutongwa kwaMwari here pauriwe muri bhizi kuti vanodai isati dai iwe uchizviitawo iwe ndiwe hure huru chaichairo ndiwe nhubu huru ndiwe mbavha ndiwe gororo ndiwe unonyeya iwe wakapinda mutirino wavakare unofanira kubuda muno kukasika ingoibatai ndima iyo tipedzeni tasara about 5 minutes mai batai ndima iyo inokasika mai vaRoma chapter 8 mabasa apostle chapter 3 musavhara ipapo tada kupedzisa mabasa apostle chapter 8 pavhesi ya 22 na 23 wakapinda mutirino wavakarewe kare unoda kutosunungurwa mukuipa kwemwoyo wako iwe wakaipisisa iwe kuipa nekupinda ukawa vhangeri chitaugwa kuna Matthew chapter 22 baba vhesi ya 41 kwa vhesi wa 41 42 43 kuti mweya wakana wakaipa uchingo wabuda munhu wabvisiwa naJesu mweya muchena wauya ukazokushandura unobuda woenda kuti uwane pokuzorora kumatunhu asina mvura unobuda kuti uwane pokuvanda uchashayiwa uchadzoka pawakabuda paya kuti kuwane kuti pakacheneswa here kana wawana kuti pakacheneswa hapana anogona kusimbisa mweya muchena hapana unongoda mvana unoda mahuri unoda zvikomba unoda kuroya unoda kudla nyama dzevanhu now unoda kusuta mbanje unoda kusuta nebute chaichairo remumhinomu iwe wakanzi temberi yaMwari unoda kuti tikwa ndine dlozi iwe uchiwa kuti mweya wamene unopupurira nemweya wedu kuti mwana waMwari uri mwana waMwari iwe uchisvibisa temberi yake iwe uchiwa kuti temberi yaMwari itsvene ndimi iyo 1 Corinthians chapter 3 pavhesi ya 17 ndichandovavudza ndondovavudza kana ndondovavudza
vanga vababa vanga vasekuru indaunovavudzawo ndo zvandareva ini kana vakasatendeuka vakafira muzvivi gainera vakavamirira ungatotaura zvisiri izvo kuti utendeuke ndo chinangwa chiwa iwo muturu inovava yanga yakapinda murume uya anosimira mubuki vakapinda muturu inovava votoya vachiti muedza Mwari pana kuti vadzidzisiwe kuti todini naye zvamamubata mutemo unoti chiimiti makati makauya kuzozadzisa kuna mabata muMatthew chapter 5 verse 17 makauya kuzozadzisa saka chizadzisa ino kuti makati hamuna kuya kuzopesanisa vaprofita kana zvakataurwa kuna Matthew chapter 5 verse 17 tauya nemunhu wanga achifeva ivo votomuedza iye ndokutanga kunyora pasi manje otonyora zvivi zvavo chiwa manje mashoko anozoipa verengai mhai mabasa apostle chapter 8 verse 22 uwe chete mashoko aMwari izvi tinokuvudza kuti utendeuka vana vavanhu kana wakafungidza kuti Mwari vacho achizotendeuka unonyepa nyika yaona Mwari vakangoya vakaparadza vanhu vavanhu nembeva dzamunodla idzi nenguruve dzodla madhoti vakauya vachiparadza nengombe dzaitonakawo dzakadzidlai nekuti zvakadzida Mwari idlai nekuti dzidzisa vako 1 Timothy chapter 4 verse 1 vachava vachikudzidzisai dzidziso dzisina kunaka kuti musawana musadla zvakatendekwa naMwari iwo ndikakupa doro remuka kuti idla unondisungisa iwe asi unodlirei mbeva chaicho inodla magaro emunhu anenge afa mukaisa munhu kumushawo kuti kati munhu ngaachengetewe asati avigwa inomura magaro kana nesikarudzi inopedza kupedza kuti tsvai ndo nyama nemutefu iyo ndiyo ongodzinganisasa riri banya uchitsegai ndidle uchigosha kutogara pachoto chavo kwazvo uri baba zidhara rakura kuderoso rachena musoro ramba rachingonzi boy nekuhura uri zimai ronzi girlfriend yangu une vana umba wava nevazukuru haunyari tendeukai vana venyoka vana vemhomwe pakadzikadzika pemoyo ndozotaura shoko rinobuda muromo menyu Mateo chapter 12 verse 34 ndiJehovha vakarova mashoko iwawo vaudzwa unzi ane mweya wesvina nekuti ndiye ane mweya wesvina Beelzebubhi kana ukaona uchitotuka ndakuparidza shoko raMwari ukaona uchimhura shoko raMwari anotaura kuti tendeuka wapinda mundiri inovava verengai mhai mabasa apostle chapter 8 verse 22 haleluya mabasa apostle 8 hey verse 22 wongu mhai shoko ripo Simon Nganga chuwa manje woudziwa kupinda kwake mundiri inovava verse 22 verengai mhai verse 22 hey naizvozvo tendeuka pakuipa kwako naizvozvo pakuipa kwako ukumbire kuna Ishe kuti zvimwe ukangamirwe murangariro womwoyo wako kuna Genesis chapter 6 wakuti nendangariro dzavo nemwoyo wavo wakanga wakaipa nguva dzose Mwari vakati ndoparadza vakaparadza munhu nemhuka zvose vakati Mwari munhu andosikwa zvake anotonhuwa anovorawo okuti kana wakabudisa chaiko chako nemukurumo wosusuku mbeu yako yaunenge waisa mupiri wako kana wakubudisa mweya wokuti vediwe ndafufutigwa vanhu vanotisa iwo unovora iwe one dzakatomira kuti dzikukache iwe nezvo zvaunokura uchizvizora izvi nepauda zvezvaunokura unovungidza kuti wakakosha chiri pana Mwari naizvozvo sungunuka nekuti wapinda mukusarurama handei mai verse 23 nekuti ndinoona kuti wapinda munduri inovava iwe handei mai pesa vhesi iyoyo nepakusunga kusakarurama haleluya yapera 23:9 amen apostle wapinda munduri inovava nepakasarurama pako vanga vapinda munduri inovava rumama votoya votoda kuya vachitoita jena Mwari ndokutanga kunyora pasi ndokukotoroka ndokuti asina kumboita chivi ngaasumudzeuke atange kumukataka isi tiri kuparidza uri kuti haiwa Mwari vanei kuna Genesis kuna Exodus zvakaitika kuExodus chapter 5 verse 2 akavhunza Faro kuti kuna Moses Jehovha ndiye ane kuti ndimuteerere izwi rake nditendere vana veIsraeri kuti vainde kunyika yeEgypt veKenani vachibuda munyika yeEgypt handimuzivi handahanya naye ndo zvakaitika akaudzwa kuti uchenjere Genesis Exodus chapter 4 verse 21 uchenjere Moses kuti ndichaisa zvishamiso zvose mumavoko ako asi ndichaomwisa mwoyo waFaro kuti arege kutendera vana veIsraeri kuti vabude munyika yaakavaita nhapwa Egypt vaende kuKenani anototumira Mwari simba rokukanganisa 2 Thessalonians chapter 2 verse 11 na 12 kuti urege kutenda chokwadi utende nhema kuti vese vasina kutenda chokwadi vakatenda nhema vagotongwa hatichipedzisa mai kuna John mudikani John chapter
8 manga mapama vakuda kupesisa matova kuti vanga vapinda mutirino vavarume ava hatichipesisai mai tipesise chikarigi zvitibvi toda kuzobata nendima ine chirungu handi pavhesi 8 akakotamazve akanyora pasi dowa pavhesi 9 zvino ivo vakati vachizvinzwa hana dzavo dzikavarova vakavhunduka. Their conscience of their heart came to realization. Ndo zvoreva kurova kwahana. Conscience of the heart came to realization. Hana dzavo dzikarova kuti wanyora pasi watonyora nemasita edu kawo wareva nezvatakaita zvakaipa nenini ndakatomboura nenini ndakamboba now asina kumboita chivi ngaachisimudzahwe atange kumutaka. Now inini ndiri kukuparidzira nokuti ina handina simba rokukutonga. Vanotonga ndo Mwari, vanotonga nokururama. Ndo vandiri kuparidzira kuti kana ukawa shoko ravo ivo vanogona kuropafadza vagokusunungura. Why can't we say amen? Amen, Apostle. Hallelujah, hallelujah. Zvino vakati vachiramba vachimubvunza akakotoroka kwavari akati kwavari asina chii pakati penyu ngaatange kumutaka nemagwe asina zvivi. Mwari vakauya kuzosunungura ava vakarasika, kwete vanoziva nhema, vana Professor Kitsa. Iwo kana wada kutotendeuka ndiwo unototenda nemwoyo wako. Pavhesi ya 9 akakotamazve akanyora pasi izvo vaitonyora zvivi zvaani nani vanga vauya nawo vakuru madhara anga ane ndebvu. Sezvivi zvatiri kutonyora pakati pako kuti iwo unozviziva zvibvunze ugere ipapo. Zororo nderevatsvene, kana ukafa unoindepi ipapo? Wakati dukuduku zvibvunze ugere ipapo, zororo nderevatsvene, ona kana ukafa unoendepiko? Kugena nehure raunoda. Vanondibhadharira rendi. Zvino unofunga kuti kudenga kunobhadharwa rendere. Iko kuchinzi vachatsendeutsa vanhu, vachapenya senyenyedzi dzekudenga, uye vanodzora vanhu kuna Mwari ndo vachapenya, uye iwe unotendeuka uchapenya sedenga. Saka unofunga kuti unenge uchinotsvaga imba yekurendere. Kuna John chapter 14 pavhesi ya 1 noti ndinoenda kudenga kuna Mwari kuti ndinokugadzirai dzimba dzekugara, kuti baba vangu ane dzimba dzekugara. Dai kusiri kudaro handaisaienda. Saka vanogoenda kunodii kundokugadzira imba iwe uchitsvaga zvekuda kurenda. Matthew chapter 16 pavhesi ya 26 zvinogobetsere kuti munhu arasikirwe noupenyu hwake, awane zvinhu zvepano panyika asagorasikirwa noupenyu hwake kugehena. Hatipesa mai chimudzikai yaingi mai akakotama akanyora pasi. Zvino ivo vakati vachizvinzwa hana dzavo dzikarova. Handei mai vakabuda mumwe nomumwe. Dowa kutanga kuchinyi? Kutanga vakuru kusvikira kuno kupedzisira. Good. Jesu akasara ari woga nomukadzi wakanga amire pakati pavo. Akati chinyi? Pavhesi 10 ovhunza mukadzi manje. Jesu akakotoroka zvino asingaone munhu. Mukadzi oga akati kwaari mai vauya vokupomera mhosva varipiko? Akati kwavari ari oga, ko vaya vokukupomerai mhosva vaya varipiko? Mukadzi akati chinyi? Akati mai vaya vokukupomerai mhosva, kwete mai vaya, mai vaya. Kureva kuti mai, kuti mai Brian, mai Prince, nai mai Prince, vaya vanhu vanga vachikupomerai mhosva varipi? Iverenge vhesi zvakanaka iyo. Mai vaya vokupomera mhosva. Mai pane koma ipapo. Handi mai vaya vokupomera mhosva varipi? Very good. Vari kupi vanhu vaya vokuti maita zvakaipa imi? Handi hakuna wokutonga here? Hakuna akutongai here. Hakuna atonga here. Kuna kuti hapana kupai mhosva here, nekuti vauya vachizviita vana mahwisi. Pane vauya here vachida kukupai mhosva. Indiri pano vaya vachida kundiidza semaidziva vanoita vanhu vaMwari vachitoidza Mwari. Pavhesi ya 11 iye akati chinyi? Iye akati hakuna Ishe. Very good. Jesu akati chii kwaari machiwa vhesi? Jesu akati kwaari neniwo handikupe mhosva. Asi chinyi? Enda hako usatadzezve. Enda hako asi usatadzazve. Kana wawo shoko iri Mwari dai vanga varopafadza, dai vanga vakuita vatsvene kwazvo, dai vanga vakurangarirai, dai wanga waenda ugorega kutadzazve. Ndava kuda kunamata ndikumbire Mwari kuti zvivi zvose zvawakaita Mwari vakaregerera havo nguva yekusaziva, asi vanorayira vanhu vose vose kuti vatendeuke. Wanzwa mai vachibvunzwa kunzi hakuna here akupomerai mhosva? Hakuna here auya achikutongai?
nekuti vauya vachiti mimi mabatwa kuchifeva. Zvino zviro kwazvo ini ndakauya nekuregerera nekutongwa. Naizvozvo ndichiregerera nekutongwa ndine simba rekubvisa zvivi pakati pevanhu. Saka kana pasina auya achikutongai, ini maomene handina mhosva nemi. Ndoda kuti muende asi chiregai kutadzazve. Naizvozvo ndoda kunamata newe ndichikumbira kuti Mwari vakubetsere, vapinde mukati mauri, ununurwe naMwari, ubetserwe naMwari, umire pana Mwari, Mwari vafambe newe. Haleluya. Nyasha sadza Yesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kweMweya Mutsvene dai zvanga zvava newe nekusingaperi. Tose ndinotenda. Mwari makanaka, ndinokutendai masikati anasi. Maita yenyu Mwari Ishe Kristu nenguva yamatipa. Ndinotenda Mwari wangu upenyu wenyu wamunopika nahwo muchiti Jehovha. Kuna Ezekiel chapter 33 pavhesi ya 11. Ndinopika neupenyu hwangu, ndo zvinotaura Jehovha. Handifari nerufuro wasakarurama, asi kuti wasakarurama atendeuke nzira yake yakaipa. Tendeukai. Mungafireiko vana vemba Israeri? Mwari, tinokutendai neshoko ramatipa. Tinokutendai Mwari, tanzwa kutaura kwenyu kukuru, kwekuti zviro kwazvo ndimi Mwari munoregerera. Ndimi Mwari makaregerera mukadzi akaunzwa pamberi penyu abatwa achifeva, asi makataura Jehovha mukati imi kana aripo pakati penyu asati atadza, ngaasumudze dombo rekutanga atange kumutaka. Vakatiza vakaenda umwe nomumwe kwake, nokuti vakaziva kuti Ishe Kristu vatadzi panyika. Asi munotaura kuna vaRoma chapter 2 pavhesi ya 23 kuti nokudaro zita raMwari rinombunzwa pakati penyu nekuda pavaidheni nekuda kwenyu. Vanhu vaMwari havachakwanisi kudzoka pana Mwari, vanoda Mwari havachakwanisi kutendeutswa nekuda kwetsika dzedu. Isu tinonyepera tichituka imi Mwari. Mwari muchadavira, muchatipindura, uye kuvhunza kwenyu Baba kuchava patiri. Zuva rekutonga Baba muchauya muchitibvunza, muchiti umwe noumwe akataura shoko raakataura ngaamire azvipupurire. Mwari tibatsirei, tiitirei zvakanaka. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, Mwari maita henyu. Mwari munotida. Hey bro, deny should die, so the bro had die, no stick on the ebro deny. Lay should the sacred ebro deny. Die bro, lay should the crowdy the bro deny. Lay should the cozy die bro deny. He die. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jacobo, Mwari maita, ndinokutendai. Vana venyu vanzwa shoko vabatsirei, vaitirei zvakanaka, vafambe nemi, vakurangarirei, vamire nemi. Shuwa ngavazive mashoko ekutaura, mashoko ekukuisai munyasha, mashoko ekuti vadzosere mbiri kumusoro kudenga. vaFilipi chapter 4 pavhesi ya 20. Mbiri kumusoro kudenga kuna Mwari wedu vari kumudenga. Mwari maita, mabakudziwai. Ndava kuda kunamata nevava vanda kupa upenyu hwavo kuna Kristu. Mudzokorere mumashure kwangu, munamate, isai mavoko enyu pahana dzenyu, muti Ishe Jesu Kristu, ndinokutendai. Maita enyu Mwari, ndinotenda nyasha dzenyu dzekudenga. Mwari maita neshoko raparidzwa. Ndanzwa muranda wenyu mukuru anga achitaura shoko renyu, anga achitaura Ishe Kristu, achitidana kuuvepo hwenyu. Ndanzwa shoko renyu Baba, ndirangarirei Baba. Ndini mutadzi, ndinoziva ndinotadza nekukanganisa nekuziva, ndinotadza nekukanganisa Baba nevavune. Asi Mwari mataura mushoko renyu kuti kuna mabasa aPostoli chapter 17 pavhesi ya 30, Mwari wakaregerera yake nguva dzekusaziva, asi anorayira vanhu vose vose kuti vatendeuke. Mwari maita, ndinokutendai Mwari, maita nebasa renyu. Ndaziva kuti chii chinonzi chivi. Nhasi Baba, handichade kurarama muchivi. Ndavada kurarama mamuri, ndavada kurarama mamuri. Baba, muri imi mubetseri wangu. Ndinoziva kuti shoko renyu rinotaura kuti ndimire ndichigogodza pamukova. Ani nani anonzwa izwi rangu, ndichapinda maari ndigorayira naye, iye agorayira neni, uye ndichamupa mubayiro, nekuti ini ndakapuwa mubayiro neni ndakakunda. Ndichigere
uye achauya achigara pachigaro cheushe chekurudyi wababa vari kumusoro kudenga. Baba maita, ndinokutendai. Mwari ngavave nemi, Mwari ngavakurangarirei. Zvose zvimire pamberi paMwari. Nhasi wava chisikwa chitsva, wagamuchira Jesu semuponesi wako. Chiramba uchirarama muupenyu hwoko ihwohwo muna Mwari. Shoko raMwari rotaura richiti iro, ani nani asunungurwa naMwari asunungurwa nekusingaperi. Dai wanga waropafadziwa, dai waramba uchitwa zvakanaka munhu waMwari. Ndinokutendai. Nyasha dzaJesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwemweya mutsvene unopupura matiri, dai zvaramba zviinesu nekusingaperi. Amen and amen. I thank you. God bless.